Guys, nishafika manje nenda kuona na nitashika by manje don't worry. Haipona vakaipa maka yes enda kunamba chete unongozi ndabva kudiaries chete discount yako iri kweva kumirira ikoko unongoenda kunamba idzodzo wobata mukadzi woti ndabva kudiaries right kune vana ndavapefima nonowirira hanzi pane einuka manje ka1 mberi inuka inonwirira chero lotion yavo yomaoko ka1 inuka ndozvandinoda madhiaries akatichanga muchanga mekuti patinenge tichita ukaona netongoya ndichitengesa iwo pinda mucomment section utengesa usamirira kunzi chii pinda mucomment section utengesa usamirira zvakawanda wanda izvo handitika right hanzi birthday chizvina for comfort chine Wayne ndinenge ndakusend andina kuona message alright Wayne unozoya WhatsApp kwangu unozoya WhatsApp but in next year February unozoya WhatsApp kwangu in next year February asenda ziva date but unozoya WhatsApp kwangu right ukaona changa diaries ndeve vanhu vari machuwa pafair haina vana vadiki vanongo mhanya kwese ine vanhu vamwe vakati kurei handiti mazviona saka ukangoona isisimeli vangoti fe vachiti kutengesa wig iwe ibva wangoti neniwo ichi andiona neniwo ndiri kutengesa chakati muno kusapotana mukati momu kusvika zvanaka support one another support ngatisapotanei tichienda takadaro mazimba ngatisapotanei tichienda takadaro ngatisapotanei musakangana futi mafuta ina ndichina ani mukona mablack spots ndichina mafuta mafuta mamwe ari kuya mangwana ndandisina right now but the next mafuta ari kuya mangwana so kune vanoda mafuta mangwana ekumeso igel like ekumeso inobvisa masports nemablack whatever please mundibata mangwana ndinenge ndave nawo mangwana anouya ndinenge ndave nawo and uya ari kuti anotengesawo zvinotsvukisa uyu chemonalisa dlamini hanzi malightening products ekuzambia handika kana uchidawo zvokutsvuka zvokuti uti ngale handitika hanzi kune malightening products ariko ekuzambia unongoenda unotsvagawo zvinoenderana neskin yako isu edu haatsvukisi anongoita kuti ungonaka bvise mavara didi angu ina atsvukisi unongobvisa mavara odidi but nhasi handandisina iko zvino izvi ndiri kumawana mangwana sekuwana kwandaita email nhasi ndiri kumawana mangwana saka vanenge vachindida mugona kundibatawo kuvi kuningirikiri kuwhatsapp vamwe vane mahair food zvichingenda zvakadaro makaona vhudzi rangu kariya makariona natural hair ichebe iyo iyaya handitika ichebe iyaya right hanzi koshoya madzimai ane zvichemo ndakamirira zvichemo zvenyu ishbela ndakamirira zvichemo zvenyu uyai nezvichemo zvenyu kuseri toona kuti toapproacha live nekona ipi right but zvisinei maswera sei manheru mamukasei tirisi pano pamwe chete ndichiti aiwa Patricia moyo uyakwatsa tironge kuti anouya sei ndikutumira kuningirikiri ndikutumira kudiaspora ndanzwa nekutumira vari kuwana Australia Canada Germany ndikutumira kwese angu ndi mafuta ari kuenda all over ndikutumira takawana mukoto wakachipo post office iri nani pane DHL saka tikutira ne post office anditika so guys mawigi musakangano namba pamusoro apa tikuchena kuluka vari kuchando kudiaspora makuchando kai makuda mawigi vele makutoda mawigi because mamuchando moita muchitenga mawigi acho kuti zvifambe anotodeliverwa anotouya ikoko and 100% and auna zvaunoita hadzidzi dzekurubvuka dziyadzi haiwa haisiye kurubvuka mai mwana ka 100 chaiko tazvaunoda nayo handakutoigadzira zvakanaka because ndinogona kutoisa kumberi ndotoita zvandotoda nayo inotoita right but anyway guys ndandanetsa handitika not nhasi ishabel not nhasi but
tinogona kuzodi Josephine unozoya kuWhatsApp anzi unozoya kuWhatsApp totaura nyaya ndichiti nhasi handisi kwanisa kuti ndiuye sandibonani ikoko kumakaya sana anchiti handisi kuuya but pana mai ava vatondifanira mai majikani saka sisimeni mazodii ndikati ndandisina asi nyaya ndinayo guys inorovesa inyaya inogona kunditukisa futi pano palive saka nditi kana ndotukwa ndagara ndakuudzai ndika bear with me mukuona ndotukwa bear with me because inogona kudii kuti mai vazimba thank you good very good mai vazimba handina namba dzako kaiwe but uri bhuru wangu saka ndichingopedza ndiri kubata kumessenger mai vazimba ndiri kutokubata kumessenger ndichingopedza panapa mawig munhu kana wakangwara hodha mawigi acho iwaya 100 hodha utengese kudiaspora ikoko handiwana chitohodhawo utengese ikoko handi mazviona itohodhawo utengese ikoko kana wakangwara hodha utengese ikoko kwauri and then vana ganasi ndiri kutanga newe ganasi nditotanga newe watoita ndatokuona because ndachakanganao futi handika right pane mai nyaya ndoda inyaya inogona kutukisa handika asi pane munhu akanga akandikumbira ganasi uyu kuti aida kutaura kanyaya kake kadiki last live ndobva ndakanganwa zvandakataura zvezvaafter life ndobva ndakanganwa saka nhasi nachiti ndikuenda kwandisi kuita live saka amai avo ndimai vechikuru vakuru handimaona saka ndanyara kuti nditi ndozoita ndikati nyaya iri kuvadya mwoyo ndofunga ndataura nasisi will masikati ndikati sisi will mai avari kuda rubatsiro rwenyu in terms of imimi wills panyaya yekuti vakwanise kukanseliwa because ndimai vakuru but vakuru vari kuma-60 50 60 but havasi right nezvinhu zviri kuitika zvatichataura pano handika yes vatege patience ndavaudza zvangu kumasikati sa nezvinhu zviri kuitika zvatichada kuti solve tose pano kana tichitukwa totukwa tose kwairi kuinda nyaya inotukisa denda ndiri padhuze ndaigona kurohwa kana chamatsenga nzungu handiti maona asi ngoti pafoni handizorohwe hangu ndongotukwa hangu right asi tisati ndadedza ava tisati ndataura nyaya yacho kuti muzvinzwire kana kuplaya one voice note ramai ava ndisati ndakudzai nyaya yacho sezvairi handitika ndisati ndafonera vari suppose kufonerwa vese kuti muitonge imi madiaries because iri kuda kutongwa ndapuwa go ahead ndanzini ndivaise palive whether they like or not so inini ndikaudza kuti muri palive they might not want ini changukuvafonera tiri pano palive imi motonga nyaya handitika sezvazviri so I think panguva ino iregai titange naganasi wacho handitika tinzwe nyaya yake because ganasi ane nyaya yake yaida kuti ataure nemi madiaries muri kunzwa hakuna noise handi thank you fufu soko tembiyo mutsembere ganasi sisimeli murisi ndiri right uri sei kumfana ndiri nana hangu kuri sei kuno kuti nani sorry mushandiregerera mfana kugara chimbokangamwa munochindao chikangamwikwa so unogara chimbokangamwikwa pamalife wose wobva watondesa kuti sisimeli vari kunisaboteja izvo maya ndozogaya after kuti gara zviya munhu uya akati ari kukumbirawo 10 minutes dzake palive ndakangana ganazi uri umwe wedu iwe tinokuziva uri pano but wakati une nyaya yakanyaka kwakauda kutaura panapa kanyaka kwakakamira sei ganasi tisati tapinda munyaya yedu yanhasi okay nyaya yangu sisimeli ndeyekuda kungotenda madiaries nevese like vari padiaries chekutanga ndoda ngotenda sisi Lorraine nekuorganiza party yaya yatakaita kuget together and vanga vari SDD nevese vangu vakaorganiza that function ndofunga sisimeli pane patakaita panyaya yehanzvadzi yaprincess paya ndofunga vamwe vanondiziva kuti ndakabatsirawo pandakatora hanzvadzi yaprincess ndikagara nayo but ndandisina kuti ndikuda kubhadharwa like kana kuti ndikuda rubatsiro but nekungotapo nevamwe mumacomment section zvakanaka umu ndakazowanawo munhu akandibatsirawo kutangawo business saka ndikuda kutendawo sisi Wineti
nekundibatsirawo kwawakaita pakutanga bhizinesi remaperfume. So ndodangotiwo kune madhayari ndokumbirawo mundisapotewo pabhizinesi rekutengesa maperfumes. Vanodawo kutanga bhizinesi nevanodawo kuhodha vanondibata kuseri panhamba dzangu then tobatsirana kuti bhizinesi rikure. And then ndozotendawo mukoma moboys nekundibatsirawo kuregistawo kambani yangu. Vaitire zvakanaka sezvavanoita vangoramba vaine mwoyo wekubatsira vanhu vavanoita ivovo. And then ndotendawo Mrs. Meli nekutivhurira gurupu. Isusu vamwe tatobhenefita padiaries apa. Saka ndoda kungoencouragewo hangu vamwe vanhu abiya vari mucomment section kuti dzimwe nguva kana tiri pamucomment section nyaya dzekubhasha vamwe dzikaidzi hadzina kunaka. Because mangwana you never know munhu anozouya kwauri achikubatsira. Handiti? So kungotambawo nevamwe mucomment section umo zvakangonakawo because mangwana umwe munhu anenge achitokuspota umwe munhu anenge achitokutarisirawo wozokusimudzirawo. Saka kungotambawo nevamwe zvinhu zvakangonaka. Saka Mwari aitire vanhu vese vakandibatsirawo nevari kundibatsira zvakanaka. Mundisapotewo pabhizinesi rangu remaperfumes. Ndinotenda maita basi. Winnet anonzi Winnet ani? Anonzi Winnet Eze. Oh, guys, shout out to Winnet Eze. Winnet Eze, I know the name. Look at the comments. Thank you very much, my sister. I did not know. Thank you for boosting Ghana's and for giving him advice. Kuti gaite my perfume and for teaching him. Kuti I pick my perfume. Now I have an extra income per side through diaries. Muswe get together. Yedu ya kujobe kiyo ya. That's when everything happens. Ndopa vakasangana. Ndopa vakaita zoisema arrangements avo. Ndokuno sangana. Ndokuziso bika perfume. Now ave ne range yake inonzi Ghana's. Anonzi Ghana's chima perfume zako. Ghana's. Oh, Sismeli. Inonzi Ghana's fragments. Ndukumbiro like page. Kana kundifonera amenoti zvinoita here kuti ndikupe namba dzangu kana kuti munadzo mungozodzipine papa. Okay, ingotaura kwanamba dzandibve nangodzipina vari kuda maperfume acho hanzi inonzi Ghana's fragrance anti inochina namba inoti 074 254 254 074 254 5751 vanenge vachidowai kuhodha wandibate kuseri topanana nemitengo yakachipa tichingopromotana zvichienda zvakadaro. Right. So guys, vamwe vari busy kubhasha, vamwe vari busy kupanana maideas ekuita mari. Thank you very much anzvanzi vamunetsi hanzi makabatsira musikana uyu kuregister company yake. Thank you very much anzvanzi, Mwari vakuitirai zvakanaka. Handiti munoona kuti kuukura kwembwa hakutadzisi nzou kufamba step yayo. Vanhu vachingoukura imi muchingoenda mberi. Zvamakatoitira mwana yeyu zvokutomubatsira kuvhura company makatokomborerwa. Handiti maona. So thank you Winnet, thank you anzvanzi Mo Boys, thank you Wesakasa Ruoko. Guys, let's keep on supporting this lady. Handitika timu supporteo aitewo ane inonzi Ghana's ave nerange yake ave inonzi Ghana's fragrance. Isipana hatina godo, hatina jealousy, hatina godo, chakanaka tinochirumbidza. Handitika chakanaka tinongochitaura, hatina zvedu godo nemunhu because kubudirira kwake kubudirira kwangu. Mangwana ndakashayawo mari yechingwa chekupa vana ndikati Ghana's handina kana 15 rand yechingwa unonditumira. Handiti maona hapana pangazondirega ndisina mari yechingwa. Handimaona. So kune vese vari kuti muruda maperfume mawigi mari guys, ndati endai kumusoro kwelive. Kune namba yandakaisa iriko, ndaisa namba so that mutore munopiwa variety. Mukaenda kune that lady ye muchingotamba ku diaries muchapiwa variety of wigs. Handitika and then you choose. Ndikataura kuti diaspora tinotumira kwauri kwega tinotumira kune special, kune offer iriko, kune special offer iriko. Saka manyai guys, vari ku UK mapinda muchando. Handitika ndo nguva yacho yoye kuti makuda kukavha mazuda makaisa musamaya, makuda mawigi. Handitika kune functions mwenza kuti unongoda kuluka class wakapfeka wigi dzako so. Handiti ndo padzenge dzakudiwa wigi dziya ito wig yako iri original. Handitika kana 2 if possible ito mawigi yako ari 2 ari original kuti kana uchinda ku function December asvika kwa
guys muchaenda kumapati kuchichichi handimona kuna function chero lockdown but muchatoenda kune kumwe muchainvite kwawo you need to look class wakachena wakaisawo mawigi kwawo zvinhu zvako zvakanatsa kufambira handimazvona. So guys, Ganas, thank you very much. I hope vanhu vachalaika page rako ndicharamba chikusupportawo handitika chatombotengawo inini mbo kuti aufa. Alright, maita wasa sisme. Alright, iri bo chatokubata kusana nimbotengawo nimbona kuti aufa. Yenyu perfume iripo. Aiwa ini ndiye usani ndoda kutenga manje andisi kuda kupiwa mahara ndoda kusupport. I want to open those blessings. Oh, okay, thank you so much. I want to open those blessings, yes. Then you just ondipa according with for now, since you are starting, I want to open those blessings. And you want and zita page rako rinonzi kudi. Rinonzi Ghana's fragments. Once rinonzi Ghana's fragments futi papo. Samkanga noti Ghana's fragments futi rinobuda zvakare mubva mafollow chi page. Anditika right. Thank you very much Ganas. Thank you my sister. Tinokuwishira good luck pamberi apa kuti business riropafadzwe rinyatsofaya zvinhu zvinyatsotengwa nezita raJesu. Anditika thank you my sister. Alright sharp. Right, that was a testimony yatatinayo from one of the diaries. Tinotenda kana vanhu vachidzoka nematestimony kudai. So ninyaya havazivani vakasangana mucomment section and they met to get together vakatopanana idea asina mari yacho akatosimudzirwa ikwawo kunze alright mari yekutanga business akatanga business now ave kutoenda atoye pane chimwe chinano handichimazviona ndokutanga kwazvo achishanda kwaanoshandawo uku achitengesawo maperfume ake achishanda kwaanoshanda uku achibikawo maperfume ake achitengesa handichimazviona zvinhu zvichitofamba right. Regai timbotanga nenyaya yanhasi. Let's hope kana mai vaenda vasiwa tudi. Nyaya iri pano chatanga nekuplayera kaningikiri ka right ka audio handiti ndakuplayera ka audio and then ndobva pane namba dzana ndisina kuseva panapa. Pane namba dzana ndisina kuseva ndakasike save one number. Namba idzoda kutoseviwa idzi because zinoda kufoniwa. Vakanganisa pakundisira ningirikiri pakuisa 0 vaisa ka o kakake paningirikiri right mreto 7301 asi kurohwa kutukwa tichatukwa inu mogadzirira kutukwa madiaries right. Chiregai ndibve ndadziseva namba idzi ndandisina kudziseva 73017657 unoamai Suwela right Suwela right. Namba dzasevhekana manje takuchipinda munyaya yedu takuinda kune voice note vatanga vanifonera straight macalls asi vazisa ka voice note saka ini chakuplayera ka voice note kuti mungonzwa kanyaya yacho kuti haisi kubuda mumusoro mangu anditi then tozotangira ipapo. Ndadzoka zvakare ndini mai Suwela paya pandazotaura ndazowana WhatsApp ndachiti izvo uyu boyfriend iyoyi taitonamata tese muchechi ende iye mudiwa akatora noise here tinotonamata tese muchechi takatomboenda kukanselino muchechi akatoenda kumapastors akanotaura kuti haachazviiti avo akapika pamberi pemanhiri pealta achiti haachazviiti akatodzokorodza zvakare akatora mumwe futi imomo muchechi negirlfriend futi imomo muchechi saka haana kana munhu waanoteerera ende zvose zvaanenge angotaura kune yeyu mwana wangu anototeerera kutoteerera kutodarika mubereki asi kuti anoshungurudzwa wei andika kutaurirai kuti kushungurudzwa kuti handichakwanisi kana kuti ndizive kuti nditofunga sei pfungwa dzangu dzakutoteerera uye ndiri munhu anorwara nehigh blood iko zvino ndatova panhu nguva yakaoma muviri wangu wese wari kurwadza nekuti chero vese vatakataura navo kampeni muchechi vakati mwana wenyu uyu ndiani achawanikirwa mukadzi aripo adi kusiyana nazvo ukanomuudza kuti vati zvakati vatimbosiyana nazvo vatimbogara umirire
iye anotoshora iwewe hamutomboonani mutotora mazuva musinaonani musingataudzani nekuti wanomufungura anoda kuvanza zvinhu zvese vanhu vese vauzoti ndakarorwa mwana wandinaenze wake murume uchichi handizivi kuti masapotera aanomuita ari woga here chero vese nguva yaakazopesera kutiza palockdown kwose kwaaienda achitsenga ndimofurwa nemhepo achinoudza vanhu mastori ake yaikushungurudzwa vanhu vese vakushama kuti akadzokera pechii chakaitika kuti adzokere vari kushama vanokatamadza kuti chii chiri kuitika kuti adzokere murume anoabviswa zvakadaro vanorovana zvisingatomboiti nguva dzitongoti anorohwa zvisingatomboiti nemurume neboyfriend anotaura zvaanoda haana kana kuti respect kunyange namai vake chaiche hambova respect mai vake chaiche baba vake vakatombouya kuno kuzorapwa achibva kuzimbabwe vakatorapiwa vakatogara mwedzi tinogara ndokungogara ivo vanogara mutauni sisi hakuna chinhambo chotinondofamba kana kuti 20 minutes kubva pavari patiri tinogara famba 20 to 30 minutes kufamba netsoka kubva kwavari asi vakasvika mukudzokera vasina kana kuzoona kuti mwana anogara nemwana wavo agara nemwana wako 15 years ndokwana havana kana kuuya vakasvika mukudzokera mai vacho vakauya vanouya kusingaperi Christmas yese mabirthday wangu mwana ndiye anoronga zvese achivatira mapati iwo wangu anogona kutenga hembe dzamai vake dzamai veboyfriend dzakanaka kuti vapfeke ine asingazvitengeri anogona kutora mai kutora kana ubva kutora mai vake kubva kuchechi vachibva kumba kwavo nguva yanga asina motikari iyo yegirlfriend kuenda navo kuchechi vachipfuura nepauriyo mai uchitara kuti paitevara netoko uchienda ikoko ane nyaya yandishungurudza zvisingatomboita handitombozivi nyaya yandishungurudza ndekuti ndite maprofita ndakana maprofita ndikanyeperwa nguva yakareba handichina kana trust maprofita yavenguo vanopfeka zvichena ndaenda ndikapesa hakuna unotopesa unoti ndichapesera ndapesa ndapinda ndaenda mune zvimwe zvinhu kana kupiwa madhimoni nekuti zvanyanya pasina kana betsero kuti ndizive kuti chii kunyanya kuitira mumwe akadropa mechanics yanga achiita vamwe vese vaakaita navo vakatobudirira vane mabasa avo plus iye anga ari the brightest kusvika artisan vainidzidzisa vakati uyai mutore certificate akasiyiwa nemwana wenyu office haana kana kutevera certificate rake rakasvika mukurasika kana kuritsvaka kuti arishandisa haana kusvika aita basa roro rekushanda mumasabini rakatohudzwa nebhekweni kuti ndo rakanaka chese chaanenge angoudzwa nenhiri regirlfriend ndochaanoteerera haateereriwo haateereri anoteerera zvaanenge angoudzwa nemwoyo wake ndozvaanongoteerera izvozvo munhu anoshungudzwa zvekuti ane musoro urumutema zvekuti kana akatemwa nemusoro unonzwa tsitsi unopedza vhiki asi pese palockdown paakazotiza kuya kutogara nesi haungabvira wambouya musoro iwo Alright, kana muri kuti hamusi kunzwa. Alright, ndadzima audio. Kune vari kuti havasi kunzwa. Maybe let me try to call the mother direct. Regai ndifonere mai vacho direct. Ndimai vechikuru plus ndimai varodza kuti vari kubatikana nenyaya yemwana. Mwana wavo ndisaka ndati vana vasikana tegai vabereki vamwe mutege vamwe vana vasikana uyai ngavauye neuwandu hwavo. Pane nyaya iri kurwadza mubereki ari kushushikana, mubereki ari kurwadzikana nezviri kuitwa nemwana wake musikana. Handiti azama zvese asi kune mata hamuna kunzwa. Let me try and call the mother. Vatsanangure vachinyatsa kukudzai because ivo vanga vati foni vari kushare phone nababa but na8 baba vanenge vadzoka. So for now I think baba vadzoka nefoni so vanokwanisa kuti vataure nyaya emunyatsozvinzwira. Handimona yakareba audio yakata pakati handika kuti munyatsonzwisisa. Amai vari kushungudzika vakatobatwa BP nyaya yacho yakati rebei. Hamuna kunyatsonzwa hamuna kunyatsonzwa nyaya sezvazviri. Handitika kutanga kwayo kusvikira pazvasvika pano regai titrai kubata mai ava tione kuti regai ndinoti vari online here kana vasiri and then ndovafonera direct ndoti uyai paonline. Kana ikaramba yakatika ka1 toti vauye online and then zvinonetsa. Mwanasikana akanyengwa ane mukomana wake wadanana naye for vati 18 years if I'm not mistaken 18 or 8
handichanzoziva, but vashushikana nemwana wavo musikana uyu zvokuti right yatika one tick. Let me try and call ye direct. Regai nditry kuvafonera direct. Chinzwe handina airtime yakawanda saka ndichati vauye kunhingirikiri, vauye ku phone yakadzimwa. Why the network? Okay, maybe vakadzima phone yavo or something handisi kuziva, right? But anyway, tinongoendera mberi senyaya sekukumbira kwavaita. Saka vanga vachitaura nyaya yekuti mwana uyu 15 years ameno, saka musikana uyu ari kunetsa, ane makore akawanda, ane mwana wake atokura, ende ivo mwana wamai ava mukadzi mukuru. Saka vanoti ivo relationship yemwana uyu nemurume uyu yakatanga kubva vari kuZimbabwe vakagara kuBotswana vese, handika vagara kuBotswana vese nanamai kudaro, handi vanamai vakazopinda muSouth Africa wo zvinhu zvanaka, vapinda muSouth Africa kudaro vakatora mwana wavo musikana, handitika vatora mwana wavo musikana kudaro, mwana uya negwesera akatorawo boyfriend iya ikachiteverawo muno muSouth Africa wo, handika vakaenda kunogara koga, asi unorohwa zvisingaiti neboyfriend, unorohwa, hanzi akatanga kurohwa munonzwa tsitsi. 2 hanzi boyfriend iyi inonyenga muchechi mumwe chete mavanopinda ndo maanonyenga. Izvozvi uri kudriva mota yemumwe girlfriend yaanotodriva, hanzi unoitisa vakadzi paprofile picture, handimona nepamastatus. So mukadzi akati abvunza hanzi murume waya akachengetwa nemwana womusikana asina kana senti, handiti maona, hanzi achisapotwa achigara kumba kwamai vava, handiti vachiti aiwa kudanana kwevana kusati atanga kurohwa. Paakazenge abatanzawo zvinhu zvake murume anoshandira akuita mari dzake, murume akazopanduka zvokuti unorova mwana uyu zvokuti mai avachazivi kuti vodii. Saka vakati vazama kuti ane mwana wavo unopanduka, vakati vazama kuti ane mukwasha uyu anambobvira akabvisa kana senti kana tsvakirai kuno kana chipeneti makore ese aya haana. Anovapindura kuti roorai mwana wenyimi kana muchida, munotindisa nyenge vamwe vakadzima nga mafunga kuti ndikwire imimi here boyfriend yemwana iyi inenge ichidavira mai avo, vachiti havachazivi kuti voita sei, vatambura kuita zvese havachazivi. Hanzi mwana womusikana uyu akaita mari andotengera murume uyu kana hama dzemurume, mai vemurume, zvinhu zvese zvaanenge achitoda. Mai vake handisati ambovatengera kana matenesi, ivo mai avo haana kana tenesi rake. Iko zvino hanzi mai vanoti mwana uyu musikana akatora mwana wake kuZimbabwe akura, akauya kunoku ndova nemuzukuru mwana womwana wavo musikana iye, asi akauya akamudhamba pana mai, akaenda kuboyfriend, aenda kuboyfriend akabloka mai. Saka mai havakwanisi kuti vamufonere, right? Vakufona. Very good. Hello mama. Taswera maswera sei? Ndanoti kuda foni yenyu yakadzima, maswera seiko? Ndaswera. Aiwa nditori busy kuti ndaichida kuti tiri kutoda kutokanga nyaya yevana iya yamati nyaya ngaikande. Saka ndandiri kutsanangura zvangu zvimabit and pieces, but zvinganake imi mukatsanangurira kubva pakutanga. Ndatega vana vese, ndadedza vakadzi vese, vana mai kuti vacheme pamwe chete nemi, vachinzwawo vana vasikana vachinzwawo kuti vana mai vanoshushikana zvakaita sei, vanobatikana zvakaita sei kana tichirarama zvatinorarama izvi, nekuti mai ndo mudzimu wako wechipiri, ndo mudzimu wako mukuru. Vakakutsamwira zvinhu zvako zvinogona kusafamba zvakanaka. Ndoda kuti ichite chidzidzo kune vamwe vakadzi kana kuti vasikana vari pano vari kusangana kana kuti vari kuita zviri kuitwa newedu musikana uyu, kuda munin'ina handisi kunyatsoziva ipapo. Tisanangurirei mama, zvakatanga sei kuti zvisvike pazvasvika nhasi chichiri kuitika nemwana uyu? Alright. Matangira azvakaita vakangodana nawo semadanana anongoitawo vamwe boyfriend dzavo negirlfriend, nokuti uyu anga mwana wake kare. Muri kundinzwa? Tikunzwa. Saka vakagara vakangogarawo sekuti vanhu chikoti asi munhu ane mwana wakewo regai vagare havo vese pamwe chete, hapana zvatingaita. Saka mukugara kudaro mwangu uyu anga akaita kosi yake kudhara yemechanics asati aipedza. Muri kundinzwa? Tikunzwa. Aita kosi yemechanics asati aipedza. Baba vacho vakazoti ngaachipedzisa kosi yako imuone zvaungaita, nekuti atizeni vakakati uyu anogona kuita zvinhu zvaari kuita, anogona, ane ruzivo rwakanyanya, adii kuramba achienda mberi azoitawo artisan.
asi iye boyfriend yakabva aramba asi iye haana kutiudza kuti ndiye amurambidza. Zvadaro ndokubva vazogara pamwe chete chingoshingirira kuti enda kuti chidzokera akati zviri nani hangu ndite zvesaluni ndokuti anguita saluni. Uyu murume yanga asingashande nguva iyo, boyfriend yanga asingashande, mwana wangu ari iye anga achimuchengeta kubva kumutengera pane chipi nechipi achimuchengeta asingashande. Kwamakore akatoti one day murume asingashanda asingawane mari inokodzera kuchengeta mukadzi, mari yaiwana yanga ichingori shomanini zvayo. Asi pamusoro paizvozvo anga achingoramba achimboita cheating achichiita nekuti mukadzi wake wakasiyana naye akasiya mwana kuna mai vake. Vanga vakuda sevaroda kudzokerana nokuti mukadzi anga atonzwa kuti uyu atova negirlfriend anova iye mwana wangu. Saka ndopavanga savada kudzokerana nokuti anga atoona kuti baba muno muSouth Africa atova nachance yekuti mumwe anga achiuya mukadzi uyu vagare muno nokuti muno mune maadvantage akawanda. Ndobva vatombonesana nyaya yacho ikatombondochokana novatete vose munhu akakurawo zvavo vachinhikira vakati haiwo ukagara nemurume wako chimbogadzirisa naye. Tikaramba tichingonetsa apa mwanangu ari kuchengeta zvokuti hapana asingaziviwo kusaluni kwaaishanda kuti mwana wangu ndiye aimuchengeta pese paari. Asi kubva mukuchengeta kwanga chifa ikoko iwo achingoshungurudza, anoshungurudza zvokuti kana achitaura uyu mwana wako wangu anoita kubvunda, anodaira zvokuti mona kuti mwana munhu ari kutya paapa, ari kutya kana akanzi kicheni yangu yakasviba sei, murume ndiye ari kudaro kaboyfriend ekudati kicheni yangu yakasviba, vanosumuka vachimhanya, anosumuka kunomhanya achimhanya kunoklina, akati ndine nzara achasumuka achimhanya kunoita zvinhu. Unotsoona kuti chii chiri kuitika, uranda here chipo vanonyanya kubvunda, munhu waunodanana naye ungabva wabvunda kusvika pakadaro. Kana tikabva kuchechi tisati kubva kuchechi pamwe chete anotora ubva woubvira mukadzi kuti wochienda kumba ndiri kutevera, iye anosara achitevera kumashure. Muchechi imomo ndomaakaita kuti magirlfriend muchechi kwete one, asi magirlfriend akawanda achibva pane nyaya ikatosvitswa kumapastors emuchechi kusvika mapastors vasarenda nokutanga vakati madii kuti muchipawo mariwe zvauri kuti musikana nomukadzi waunaye uyu hamusati mawanana pamakore 10 esaya wadii kubvisa mari kana zvichikunetsa tikubatsire. Vakati ndiri kuzvigadzirisa. Tikamubvunza kuti zvamaendesa nyaya kumapastors zvapamba sei, vakati aiwa vati vari kugadzirisa. Hapana zvakagadziriswa, ogasi yakangova ogasi chigore ripi roro yakangova ogasi zvikashayiwa basa kumapasta. Vakaramba vachinetsana futi zvakare pachechi papa panoti vaichinja magirlfriend. Vadaro girlfriend yacho iyaya vakazopesa girlfriend rakutomuudza iye kuti iwo hauna kuroorwa, saka hauna simba rokuta zvaunoda, kana ndichingodana nemunhu iwo hauna kubvisirwa mari, saka dini ndine simba rokudanana naye, asi dai unga kwaroorwa at least ndaikurespekta. Kusvika naiwo mapastors vasarenda kuti aita ikoniwo takabvirana kare. Isu tikatomboenda kumakansela chaiwo emuchechi kuti tine nyaya yakadai iri kunetsa fano ndoita sei, vakanga kati iye wenyu cheche ndiye ariho. Kana danga ari mwachona zvakadaro kuti haana kubvisirwa mari akuramba achishungurudzwa achishushwa, adii kuchibva nokuti murume anogona kutozomuonera mukadzi ari ipapo. Haana kuzvinzwisisa, akangoramba achingopikisa achingoenda ikoko achingogaba achingoshungurudza. Uniform chacha uniform yemuchechi yekupfeka yekuimbisa kwaya anozvitengera ega, aizvitengera ega, akati uniform anozvitengera ega, mauniform emuchechi medu akawandisa. Saka aitomeka sure kuti uniform yawo yachatenga ega, uniform yawo yachatenga ega nekuti aarezvishandira. Iye murume asingaparticipate kana. Mai vake vemurume vakauya, mwana wamuchechi ndiye achada kunotenga hembe yekuti mai vapfeke vaonekere. Inini mai vake nyakumutumbura haana kunditengera hembe, saka akatengera mai ivavo. Anogona kutotora mai ivavo vake vemurume vachipfuura nepandinogara nenhingi neubva tienda kushechi, ndosara ndotevera netsoka kana kutsvaga imwe mota vachitopfuura vachienda. Respect yaanovapa ivo mai vake ivavo nyakutumbura murume mukomana achida kana kuti boyfriend, vanoti kana vasvika kumba kwake vanoenda kunotora mwana womumwe mukadzi akavarwawo nemwe mwana wavo, unotoyaka mwana nekuti iye mwana wangu havana kuita mwana vese, anonotora
chengeta achabvisa mapamba akakokomborera tinokomborenenei chengetai mwana ndanaye pana kuzoona mbuya vake saka nehandingatinofa kunogara uko pandiri panofanhaari saka mnotofana kubvisa mapamba iyaya abviswa kuna mai vake kumomurorawo zvake iye wabvisa mapamba iyaya pese vanobva vachienda kana kuti vachisuduruka vachidzokera kurwa chete kusingaperi tiri kunzwa kunongova kurwa kusingaperi zuva nezuva tikapesa tatsiura isusu kuti unoramba uchingorovana nemwana wangu wausina kana kubisira pakati kana zvakadaro madi kuroora mwana wenyu kana muchinetseka nezvazvo madi kuroora mwana wenyu mukuasha toti mukuasha katoti akweve ukatotara kuti nyaya yacho iwe modi kuya kuzogara kumba anoya kuzogara kumba kana izvezvi zvazvapandazosvitsamba nyaya yekukwa kusvika pakadai atizaka 5 times achiti akauya odzokera anodzoka aita zvokutiza apa achiti ndanetsewa pakudzokera anongona zvokutiza wendi akangoya ti ndanetsewa pakudzokera enda zvokutiza achingona achangona hadzoki muri kupi handichauya havake vachada kudii vazosiya havachaiti zvinhu zviya vazodini handizivi kuti mhepo yakamugara imhepo rudzi madiro erudzi anoita murume anzwa nekurovana nemagirlfriend emurume achiteverera vamwe masteps maflets kavakaenda kukurwa ikoko sevachauana nemagirlfriend emurume besides iyayo aripo mazuva ano yomota uyo mota ndeakatozouya manje kwatobva mumwe anga ari ndekwazoya uyu manje azonetsa manje wemota wekuti azomba mota akati ndoda kuipwanya mota iye muri mukoboyfriend yacho akati ingopwanya uone zvandinokuita angopwanya mota yacho ipwanya uone zvandinokuita saka iye haana kana esei akatozoya rimwe zuva tichienda kumusangano wekuchechi ndakasanganzana pane sutu yakatengwa kuurwet achiti kwakune musangano wekuchechi iye ane chinzvimbo kuchechi pane aveko kuchechi akati tikuenda kumuchato wehama ekuo kuchechi ari girlfriend yacho kana vakatata kana vakaenda kunodii hatizivi ipapo nekuti musi wachevo vakaenda friday akadzoka iri sunday vaenda ikoko kwavanokwakaenda kulimpopo ikoko kana vakanotata kana vakanodii hatizivi ende iko zvino tinonzwa sekunonzi kune mwana ariko uyu wangu mwana iye nei mwana wangu hana mwana pamwe chete vanongoti iye ane mwana wake murume ane mwana wake ivo pachavo pamwe chete havana mwana saka murume ati kana akada kutenga hembe dzake ndodzanotenga mutuwedzi ndomaanotenga hembe dzake kana riri grosary kunongonza mai handei wosvika patiu paya kana manhonga zvamanhonga ukanhonga zviri extra uchazvibisiswa pamberi pevanhu patiu paya zvichinzi waisirei zvinoite kuti nebiso zvakanaka kubiso zvokunyasa zvokuti mashoko acho zvokuti odzibisa zvakuise zvaungaise zvinhu zvaunoisa usaisi mari yako wobaya baya mapiniki nhamba chatata vanobaya paya panhingi wotora mari dzanotora mukati mechikati chiya ichenji kana achidzoka chenji kana achida kutora mari kana achingodzosa chete rodzosera mukati mehomwe yake amai mwandini changotora dhirosa rimwenda kumpa chenyu kunobika chete ndo zvavanenge vachiita chake kunonobika chete kushungurudzwa kwacho kunenge kuti hakuna asingazivi stori yake kuti vese chero vanonamata navo mukati mekwaya vaari vakutoziva stori yake vanoshamisika kuti sei akadzokera hapana asingazive nyaya yake iyoyi chero kwaaishanda kusaluni vaitoziva kuti kana akatosvika nguva yaanga asingashandi anenge atosvika kuzotsvaka mari anga ane system yekudza mukadzi kuti ndarwara ndiri kuno ndatota bp ndiri kubuda ropa mumhino ndiri kuchipatara mukadzi wobvunda kumhanya kudii okadhi racho ndiri kupira mazoti marwara andarwara ndikakwanisi kuti ndidii ndarwara dzokai kuno mukadzi wodzoka kubva kusaluni wonda kunopepa murume kumba pasina handizivi kuti ndikatsanangura che ari kushungurudzwa zvokuti wamurira ndakandoti handizive kuti ndoti kudii mona kuti vaya vanonzi vaibva muno vanhu vatema vachinoita dave ndo mararamiro aari kuita nemurume wacho inongova sidave chete zverudo charo pacharo rudo charo kuti panodananwa vanhu hapana kana paakuita rudo vanenge vadenhana manje aakuda kunzi chidzoka kumba washairwa manje anokutikira
akatama kuti baby manje akana mastatus akandiwa mastatus pafoni iwo kwangu mwana ndopokufunda takembera mastatus iwo vakundifunga vari kuti ndinopererwa ndinoshaya kuti anofunga here kana kuti ari kushandisirwa mushonga here handitogozivi nokuti ino zvino ndapererwa kusvika pokupedzisira ndisiyazivi zvokuita nekuti ndakati ramba uchingoita chisepo chenyika uchingotiza uchidzoka uchitiza uchidzoka vanhu vese vakuzviziva kwese kwaunoshanda mumarani wakuzikana nevanhu vakawanda nekuti munhu wahairdresa vanhu vese vakuzviziva asi haambozviteereri akauya akagara nokudza kutese kati this time anenge auya zvachose from norway uya ndine kushashigadzira motikari ndakuda kubvisa mota enda kukutengera mota ya pasina kana mota yakatenga mota yegirlfriend yacho iyoyo yaakambokondera nayo ichingoripo nanhasi vanayo mota yegirlfriend ova vakatombobata mamessages anga akatonyorwa mufoni memukurume kuti ndida kukuti ndinokuratidza vanhu kuzimbabwe unoonekwa aiwa handisikenje kunogara kuzimbabwe handiende ikoko ndomapindira akaita mukadzi takura kuti kuda vakadanana zvokuwana vakawanana kana kuti vakadii kusvikamba kuti kuda kuti vanokuona kuti mai vacho vakatozouya iko zvino vari kurwara mai vacho takati kukuedza kuti uya uzoonukira ndizokudzisa mota ndizodini ndakuda kuzobvisa mari takanyoreswa nemwana magrosari kuti ndagrosari kuti ndichidaura nemi ndoda kuti munyore grosari tichiuya titaurirane nyaya ndachinja ndadini grosari rakanyorwa rakapedza mwedzi mitatu hapana kana akauya hapana kana akazodini kana kutaura kana kudii takanyoreswa grosari kuke vanhu vanopenga right tikuchinzwa mwana wenyu ane makore mangani mama mwana wenyu ane makore mangani ndo 82 ane makore mangani naye kuma 30 something 82 ane makore mangani ndiwa 82 ane makore 30 chi asi kuma 39 ikoko 39 38 anenge ane 38 years but adanana nemukomana uyu 10 years handiti vanga vanguri vadanana kudhara alright saka mwana uyuyu wamanga muchiti mwana wake akauya kubva kuzimbabwe akabva bloka mwana wake asikosa kudavira mwana wake ane makore mangani mwana wenyu muzukuru wenyu wamunayo mwana wako ane 17 ane 17 years saka ndiyo akauya kuno kuSouth Africa mai ndobva vaya vakadhamba mwana wenyu akaisa mwana pamurimi akadzokera kuboyfriend ukuye zvino achadaviri mafoni emwana exactly heish ya zvako apa mota iri payadhi imota yegirlfriend ndiye vari kufamba nayo mupurisa mupurisa wekuvheneka kuti mupurisa ndokwavanotiwa mapepa aone chichi zvese kuda nemabasa acho mamwe ndiye anomutsvakira hai saka wenyu mwana ndoziva kuti mota yakatopaka panzai ndeye mupurisa muvhenda asi ugerepo uripo wakatogwa kunzi chiwa upepe mai vangu nokuti uyu muvhenda uyu haangaiti basa iroro kamupurisa uyu haangabvumi akati uyu chireshe uyu chiuya ako ugare panapa chipepa mai vangu iwe iye achidlanyika rutivi auya akati haambozviiti izvozvo kana kuya kumba kwake hauyi nekuti andova nemba ake zvake muna nezvinhu zvake haatombouyi saka akatoona kuti mai vake manje vakatorwara vakanzi vanorwara vakaita kensa chichi akanzi mai vachatofanira kuya kuzoragwa kuno nokuti kuzimbabwe hakuna kumira zvakanaka saka ndokunge akazoona kuti hakuna anopepa rega ndingotora iyeyu wandajaira uya azopepa saka apa pagai zviri kuitika nezvokuti mai vane mwoyo wekubereka mwoyo wakurwadza zvikuru sei panyaya yekugara vachipondana apa kuti shukwadi one day ucharohwa pakaipa akafa anorasikirwa ndimai plus yekuti shuwa everyday unonzi unotengera murume uyu kubva kumasutu anodhura iye kana nduwe chaiyo asina amai vachingozviona otengera vamwene mai havana kana tenesi mwoyo wokurwadza unorwadza asikana haana kana hembe murume mukwana murume acho anopfeka zvemberi haana kana hembe kuti apfeke hembe anotozvitengera ega kutoti kana akata mari dzaano plus anogona kuti mari anoruka ye akawana mari munhu anova ana makastoma munhu anogona zvinhu zvake anosvika zvinhu zvake akangowana makastoma mari anoprefera kunotenga tinonaka tuchii kuti abike tumakeke abike tui afadze amufadze anozama kutoshandisa mari yake yese kuti amufadze waasi kutenge hembe afadze murume uyu exactly mwana wavane 37 guys 38
ane 37 38 somewhere there ndo paari. Right, apa ndinotsvakirai kuno nothing. Mai vakati vabvunze kuti kwewe mwana wangu waugere naye haufa konzi rorai mwana wenyu imi kana kuti muda ndipinde nemi machira mukwasha uyu anenge achipindura achida isewo kunani kuna mai avo network yatiza. Right, vadzoka right. Saka zvatakuda kuita panapa guys, toda kudropa mama anditika toda kumbotanga tabata murume ushu first. Tinogona kuti kwedu nemurume asi tichambomudza handitika madiaries ndo basa renyu ndo tutodiko ndoti kudi ndoti murume uyu oenda pane mwe foni moenda pane mwe foni timbomuonesawo mwana wamai at least ngachiitawo plan kuti abvisewo tsvakirai kuno kune mwana wamai ava kana kuti mama Moza zvari kuita ari kuita sara anotora baiginya kuti mungagondidii. Ndo zvaanazo anotora baiginya kuti mungagondidii ndinaye. Anotora by force nokuti akatongomutora by force anoti mungandiita sei ndinaye akangouya. Zvonhasi ticharogwa. Naticharogwa nemurume uyu pano but zvisinei tinongofira sekukumbira kwamaita tinongofirawo mutrial handiti maona tichangonzwa kuti anoti kudii unhu wake uchaga ubude pachena murume uyu. Saka handisi totanga kufonera upi guys, murume here kana kuti mukadzi, because ndani tiri kuda kuti murume ave pane imwe phone and then imi vadiaries muchifona murume uyu want to bombast him today ari pane imwe tichimudza chokwadi antimaona nekumudza chokwadi kuti come on my brother you are a Zimbabwean, why uchidherera amai ava kusvika pakadai haana respect. Anozisharara ndo zita rake Sharara. Right, saka alright mama takuku ndinokumbira kuti mama please ndiriwo mumwe wenyu ndibatsirei wandina angandibatsira ukasandibatsira ipapo handina angandibatsira ndakudai kuti inini nditori kana ndiriba kuti ndiri mai ndini ndoga ndega mukati medzinzane kwangu handina kune murume wangu ndovanotisapota ndini ndega handina munhu wandoneuchemera kuti naividiwe ndaitiro zvakati andei munondibatsira pane zvinhu zviri kuitika izvi handina ndatovimba nemi ndatovimbawo nemi ndichiona zvavo vamwe vamunobetsera kuti mundibetserewo panyaya yakadai yandiomera handikwanisi kana kuraya hai blood yangu iri pa200.190 namba yepasi akakwira kutakwa 190 yehai blood yangu handisi kukwanisa ipamudzima nguva ndakazakakuona chaiko uyu mwana wangu wekutanga. Alright mama, right, regai timbodhila nenyaya iyi tichakufonera ibe toziva kuti imimi muri vekuYouTube hamusi muri follower yedu yekuYouTube hamusi paFacebook. Saka regai tiite isusu right now tiri paFacebook chiregai titaure navo then tichakufonera imi gumagara fone nyiri on tapedza kutaura navo tichikupai feedback kuti vati kudii. Asi pachandoziva kana kuti muzozvinzwa nenzeve dzenyu muchazoinzwira kuyu. Zvino namba dzamai hatina katine namba mandipa namba dzemukomana nenamba dzemwana wenyu. Ora dzanati handina ipo zvino ndichakusenderai dzemwana wavo mukomana ndiyangagona kuti mukataura nemwana mukomana anotora foni okambuya. Ndinadzo namba dzamai dzemwana wacho mukomana mandipa. Mandipa namba dzacho mandipa. Alright. Okay, murati tipuwedzani kuti ari kusapoti yako ari kusaidhi kwangu mwana wake chaiye wakazvara anotopfekesana nezvikutenda baba vake womwana wemurume. Mai regai tirege kutanga nekupinza tapita regai tirege kutanga tapinza vana regai tingofesera nevanhu veda noti tikapinza mwana tikaisa mwana pataiti andimoni regai titange tadzila neveda. Saka mama mugara makabata foni tichakufonera ibheki tichikudzai kuti zviri kufamba sei. Zvakanakai. Right. Guys, nyaya ndeiyi mwana uyu mai ava mumwe mudiaries ndimai vedu mudiaries asi ndeve kuYouTube avaitawo zveFacebook ndeve kuYouTube. Tine madiaries akawanda ari kuYouTube guys akawandisa dzimwe nyaya dzanotomboposta panapa dzinobva kuYouTube animaona anotifollowa kuYouTube. Saka vanotombokomplaina vaya kuti kose musingamboti tiriwo malive kuYouTube. Saka vabva kuYouTube handika vakauya nenyaya namba dziriko ikoko. Saka zvisinei mumwe wedu handika mudiaries zvakare totanga kubatana tikafonera murume uyu mukadzi uyu first murume azoti zviri kufamba sei tofonerani apa guys totanga nani
mukadzi kana kuti murume, because we are likely kutukwa nhasi tiri kutotukwa mogara makaza tiri kutovhugwa tose panapa sezvo baba vane rafu. Tobata ani apa, mukadzi kana murume, because tikati tichibvunze mukadzi first haazotukwi here nasharara uyu kunzi urutaura nani ibvapo tichi todi toita sei. Tobata ani first? Tobata mukadzi here kana kuti sharara uyu? Tosa makomenzi enyu mwari kuti mukadzi wamati murume, mwati mukadzi wamati murume anchazivi manje. Mwari kuti murume first, mwati mukadzi first. Ndipei ma reasons enyu, because guys we need to be strategic. Guys tinoda kubatsira mai avo. Anzi mukadzi murume please, otherwise mukadzi anogona kupinda pataiti. Ndo zvandandichifunga inini. Kuti tikatanga mukadzi, mukadzi sezvachinzi anotyika murume, anogona kuti dropera phone. Handizivi. Asi tikaenda kuna sharara uyu, guys, there's no need yekuti chiblame mama ava kuti from the start makatanga ndimi makabvunidza. There's no need. Andika kudzokera back kureminder munhu zvakatika kumasure. Pamwe vaifungawo kuti pamberi apa pachaitika zvinhu negwara. Azvibetseri kuti tirambe chireminder munhu kuti imi ndimi makakanganisa makazodai. We need a way forward. Ngatidzidzei kubata nyaya, ngatidzidzei kugadzira nyaya. Andika kuti tibatsirane panapa. Pana hatisi pakuputsa, tiri pakuvaka. Andichika ngatiregei kuti mai vakakanganisa nesu from the word go kuti vatendere mwana we, but yakatodeuka antimaona, yakatodeuka antimashona, yakatodeuka kuti chati nasoshuga tikazvirega pano esikimbani yakatodeuka yadeuka kuti chati mai ndimi akazodai ivi vari kuchema kwatiri ndimai vakuru BP iri kui yakwira yepasi yakakwira kudarika yapadenga zvinogona kutinetsa guys. Hanimaona, regai titenge musoro bhangu. Regai titenge musoro bhangu murume wacho. Tinzo kuti iye anotipasa kuti kudii. Hanimaona. Then Hansi, you might not be able to talk to him katane murume. Zvinotodi. Guys, we need to be strategic. Pano mai vakuda help yedu. Anditika kati koteka ine mushurugi because tikafundira mukadzi uya gona kupinda pataiti. Kana kutodaira phone yedu akadza kuti anogona kutodzima phone because anotya murume. Either way guys, ngatichibhondora right. Kana chingotukwa kachingotukwai. Tachaira kutukwa kotovhundukei. Regai tichingofonera murume kuti chingotukwa ka1. Zvingatinetse izvo. Mina tiona kuti ari pa WhatsApp ere. Zvingatinetsa kuti tingatosora chitoti totanga upi. Iye watatanga ndikoko. Kana ne problem nesi ndikoko ngachingoti tukapedza shingu dzake. Tione kuti tinobvei. Chirakati tukaisa timbergi kuwata because datukwa ifu. Ari piko murumoya. Kuti online ndikaini bona titukwedu zviri nani gaiti try online achotoni ikaramba tofona direct okay, the guy phone direct. To zvingateitirana nezvi. Let's hope airtime yedu haiperi tisati tataura nemusikana wacho. Kuzika tiperi. Oh, ari kufona. Hello. Makadii zvenyu vasharara? Chikwedu makadiwo. Tiripo kuri sei kwamuri? Aiwa, kutiri kutsvene. Aiwa, pakanaka yanzvadzi. Right, vasharara tauyawo nekuzvininipisa nekuzvidukupisa kudai toziva kuti hatizivani. Tauyawo kwamuri
tiri handizi kuti pachona chekwenyu munoti kudii tiri vatumwa handi ndizvo pachona yekwenyu munoti mutumwa ka anenge atumwa yaha tauya ndiri mutumwa kwamuri vasharara tauya nekuzviri kupisa ipapapo mutoda kuti mupabatisise muzi hatina kuya nehondo hatina kuya nekudii kana kupindira mumba menyu kana kupindira mukati moupenyu hwenyu aiwa asi kuti tingoriwo mutumwa akumbirwa vadona madona vadona ndofunga network yavo vadona regai vadzoke approach iri right you approach otherwise unotukwa approach ndo itodiwa panapa hello yes ndofunga network iri kunetsa saka ndauya ndiri nhumwe vasharara nditoriwo sisi venyu chaivo vakuru ndatumwawo vedu wena mai vemukadzi wamunogara naye mudzimai wenyu uyo sisi vamunogara navava yadonazve havamuti havachasi kutikatira maone naini kutikatira maone baba uchingofona bheki ungoramba chingofona unotodi network iri kunetsa nditi regai ndikufonere direct handiti ka inoita ka ndofunga ingatibatsira direct call okay right regai titezve direct guys mutla kutukuri regai kutukwa pa1 Speri tajera kutukwa moti tichafunduka itonosekerera kana kutukwa anzvadzi yes tirikitati tiri nhume dzatumwa naamai vekumudzimai wenyu ambuya venyu vasharara vari kuchema hanzi mukwasha wangu nemwana wangu kugara kurovana chete mafaidzi hobho veduwe tibatsirewo kutaura nemukwasha wangu kuti chiripo here chiri kukanganiswa nemwana wangu kugwa kwacho kwanyanyisa plus zvakare vari kuti samai makore awandisa mugere nemwanawo kudaro zvinhu zvamunorovana kudai muri murova pakaipa mwana wodonhari wofa zvinozofamba sei pamberi apa saka ndo vazenge vatotipawo foni namba katimbonzwaiwo mukwasha unogara nemwana wangu uyu kuti unoti kudii ndosaka tauya vedu takadai kuti tinzwe kuti zviri kufamba sei nokuti vanga vachema nenyaya yekuti mudzimai wenyu une mwana wake here wakabva kuzimbabwe uri kuna mai so izvozvo uri kukata foni dzemwana wake mwana akafonera mai havasi kudavira saka vachazivi kuti voita sei saka ndo mameseji yatanga tangoya nayo kuti vanoda kuzivavo kuti zviri kufamba sei pane chii chiri kuitika pane paanokanganisa here mwana uyu kuti mugare muchirovana kudai ende zvakare pane here chimwe handiziviwo kuti kuda pane zvamukada kunditaurirawo here handizivi okay first and foremost kurovana wamukutaura uku handikuzive I think munhu angakutaurirei ndiye mwana wacho okay inini handashandoziva nokurowana ikoko alright handifungi kuti ingadai ndichimurova semataurwa kuitwa yayayo ingadai ndiri naye that one I would say it's a very big lie alright mune namba dzake ndikufonere ndikupei akwanisa kuzvidairira ega vanga vandipa namba dzake
muzomubvunza pamwe anokutaurirai. Handina chandoziva inini nekurowana ikoko. I don't know when was the last time we had a fight. I think it was 5 or 6 years back before ndatendeuka ichikudhakwa. All right. That was in 2016, 2015. That was the last time I fought with her. Saka ameno kuti kurowana kwacho vanenge vachikunzwa kupi, vanenge vachiudwa nani, idzodzo ndoti inhema. Raw lies. I know nothing about that. Okay. All right. Ko yavangu vachitaura yekuti hanzi imimi amuva respect hanzi vakabvunzawo kuti ko muchaunzawo kana tsvakirai kuno rini munotiroora imi mwana wenyu moga. Number 2, to answer that, I would want to say, when it comes to respect, I don't know how don't I respect them, because I never called them. And all I do, maybe can do communicate now, and I don't know what you are. All right. Kana vachita ndiva respect. Ameno munokwanisa kutsanangura kuti aringa chirevera neipapo. Ivo vangu vachimutaura kuti hanzi pamashoko pekuti vakazama hanzi kuda vakambokubvunza iri handiziviwo. Hanzi vari kuti vakangokubvunzaiwo kuti ko muchabvisawo tsvagirai kuno rini munoti miroorai mega mwana wenyu. Uye zvakare pane nyaya ameno dzimwe nyaya dzangu vachitaura dzinoitika kuti hanzi like izvozvi munofamba nemota yegirlfriend yekuchechi. By the way topinda sedu chechi kwedu kwenyu kokoko nini wacho saka hanzi muchechi munofamba negirlfriend yomwe mota imwe mupurisa girlfriend ene munodesa vakadzi apa mastatus saka ivo samai vane mwana anogara nemi zvinenge singasazvabati zvakanaka vakati vai address nyaya yacho munovapindura rafu ndiano ndichipindura rafa hanzi ivo amai wow it's quite a surprise for me. Okay. It's a very big. Mwana patukutaura deso. Ndakatoisa phone pala speaker. Now tinanga vari kuzvinzwa ameno kuti anodaira chikudiwo nyaya dzamukunditaura idzi. Because hapana kana chokwadi chenyaya dzamurundudza idzi. All right. Kana muri kunditi mimi I remember kuti hanzvadzi inini handizivi ndangodziwawo zvandaudziwa nezvandiri kungoya nazvo. And hapana wandiri kuti uyazo zvandangopiwa nezvandiri kungodiwo zvandiri kungorasawo kwamuri nemune kodzero kuti ini handizvizivi kana kuti aiwa pakati pakafamba zvakadai ini handina chandoziva ndivo vanga vachitodiwo vachitonditsanangura vachitoti izvozvi bp yavo yakatokwira nenyaya yekuti yenyaya yemagariro amunoita ikokoko ende mwana iye mudzimai wenyu ari kumbodaira mafoni emwana wake here ari kuna mai uko handizivi I don't know. Kwemimi wasi mwana wenyu here hanzvadzi handiti mukadzi wenyu mwana wenyu here hanzvadzi saka banje inini ndikarambidze munhu kudaira foni nokuti even foni yacho payakafonwa kana paipa handina chandomboziva ndoreva hangu kuti pakuti imimi zvenyuwo like semwana wenyu handiti pane mwana wenyuwo munogara naye papapo imimi kwadzi pane mwana wenyuwo munogara naye uyu kauyu wemukadzi futi mwana wenyuwo futi mombopota muchifonerawo futi mwana wenyu ari kuna ambuya uyu muchinzwa kuti ari sei makaguma kufonawo rini asi mwana mudikira uyu unatotaura nezva18 asi mwana wenyuzve 18 asi mwanazve naiyi hanzvadzi no handina kuramba handina kuramba ndokuti inini haasi mwana mudiki ndambobvira ndamurambidza inokuya panapa kana kuita sei ever since for how long have I been staying naye ndakambomutuka here even kumurova have I ever ill-treated her handizosivi saka ndokuti some of the things I think it's why maita zvakanaka undifonera but what I would want you to do handimatipepuwa nhamba dzacho mozokumbira kuti vakupeine nhamba dzemwana wacho mwana wenyu mumubvunze kuti nai wakambotukwa here kana kuti pane pawakamboabuswa kana kuti pane pawakamboitwa anything because zvese zvandikuudza it's very embarrassing kuti nditi vari kunyepa I don't know which term should I use because zvese zvambonditaurira kaizvika and
now at least it gives me picture. Most sometimes ndinotombonetsana naye panapo wangu ndita wabiruka wandifarira. All right. Achiramba. All right. But now I'm sure it's all right. Imi pamunozoti muvabereki havasi kufarirai makaona chii makambotoya kuendisawo here kana tsvagirai kuno sezvo mane nguva yakareba kudaro muchidanana vakaramba mari yenyu? I did. Oh. Takaendesa when we went Botswana, ask them. Oh. Makatoendesa pfuma vakatoiramba? Ndoti vakaramba. Mubvunzo wenyu wati chii? Ndati makamboitrayawo here kuendesa pfuma vakairamba itsvakirai kuno? I did. Ndopa ndakati ndakaendesa. Vakaigamuchira? Of course. Saka makatobvisa tsvakirai kuno? Izvo. Takabvisa. When we were still in Botswana, not here. Okay. Saka ipo papa mamuchiti mamutoronga zvoti muzoendesa yenyu roora? Okay. I have actually asked for a visit recently. I was kugara. Makatokumbira list haisati yauya. All right. Can you give zvinoita here bamnini kuti mupe mudzimai wenyu foni timunzwire iye mudzimai ataure kuti sei mother vake vari kuita all these accusations as it is like now? Taurai naye. Yes muning'ina. Makadi zvenyu? Mama vari kuchema muning'ina uko handisi kuziva zvino handichazivi muri kwasha wati jamukira wati ina handizvizivi zvinhu zvose zvinotobva nekupi iwe ndiwo unotori muridzi wenyaya chiko chii chiri kuitika mai nekwasha vasi kunzwana naye zviri kufamba sei? Okay. All right. Saka vanogara vachinetsana mukutaudzana? Yeah, sometimes. Like anenge achida kutokonya umwe ndiani ndimama, vanenge achitokonya mukwasha mukwasha nitokonya mama? Vanikaya handizviziva hangu kuti vanenge vatangana sei because I think nyaya dzemafoni dzavanenge vachiitirana. Vanopindurana pamafoni? Okay. Kwenyaya yemwana iwe, kwenyaya yemwana mwana ari kunzi ari kufona uri kukatora mwana foni zvinoita sei? Ndakatira mwana wangu foni, mwana wangu andiriignore ndikatomusendera message saka ndiziva kuti why achindiignore. All right. Okay. Other way around papa. All right. Saka when is the last time you have been to your mother's place? Vakatitibvisauye because I came to side. Vakati usauye kumba kwavo, why? Vakatitidza it's only because takaita zvisiri pamusoro papo kusvipa zvavanoira nazvo. Iwe wakambonoudza mama here kuti uri kurohwa nemukwasha iwe? That one it was before I came back. Asi unoziva kuti asi muning'ina unoziva here kuti makomborero ako futi anobvawo kuna mai tisiri kuti mai panguva inoi vari right nekuti kana vari wrong ini now go back ndichinovatsiura. That's why we are going to do it in a nice way because we are already planning to do this thing. All right. All right. I want you to zvipere zvitwe muzvinhu zvakanaka. Right. Good. Saka toita sei iwewe now ndakushanda newe toita sei kuti apa pave neukama hwakanaka pakati paamai nemukwasha wako iwe zvichibva kwao noti iwe ndiwe uri pacenter ndiwe une yese toita sei apa ndokubatsira sei kuti zvinhu zvacho zvifambiswe zvakanaka pagone kuita relationship yakanaka because as it is right ndofunga masikati ndatombovatsvagira counselor anga achitaura navo vachiti bp yavo yakakwira yakashuta zvisingaiti nenyaya yako. So I think you are ndiwe uri in a position to fix this or to break it. Nyashagara already in the process yekuti igadziriswe. Iri muprocess yekuti igadziriswe? All right. Wakatsvaga vamwe vanhu vekuchechi vanokwanisa kubatsira mama? Okay, because iwe ndo vanga vauya kwandiri anyway. Nokuti tiri topinda tise kuchechi ikoko kwenyu kuti tiri tose kuchechi ikoko. Okay. Saka chishuwo chako ndechekuda kuona murume wako achiwirirana namai handiti ndizvo?
That's just to show everyone. Aiwa. Vana munhu anongotana vanesana. That's the wish of every person. Aiwa, hapana kuipa. So I'll just go back to her and ask, tell her kuti aiwa nditaura nemwana ari kuti zviri muprocess kuti zvinhu zviri kugadziriswa izvi. Saka mumboitawo patience, BP kana vachinodi vonorapiwa. Si murume ati hako haakurovi pave netime. That means kana usiri kurowa hako it's okay. Hausi kurowa nditi? Muripi? Ini ndogara muPretoria imomo menyu momo. Ndani chisho chokuona before matodzokera wamudodzokera ikuku. Mrecho chokundiona. But right now andisi muPretoria angu ndiri Cape Town right now as I'm speaking. Manifonera ndiri Cape Town. I think ndo yako next week. Ndodzoka next week. No, but munogona kutora phone yenyu mukabuda panze here tikataura edu tiri tu pasina mudzimai wenyu. Yeah, I think that would be the best, so that mutaure zviri pamwoyo penyu handitika uyu asipo ndokuti nyaya yacho inyatsokwana kufamba. So musikana munin'ina wangu chiregawo nditaure nabamni tiri toga, iwe sezvo wati uri muprocess yekugadzirisa nyaya yakuti zvinhu zvifambe kuna mama, no problem. Chirega nditaurewo nani nababa munini nokuti ini ndiri pakati. I'm just neutral, handina side yekuti andauya kuzotora nekuataka ni indauya kuzogadzirisa chete. Saka baba munini chibuda henyu zvenyu panze mbate foni yenyu tichitaurira zvedu tiri tu panze apa. Okay. Ndiri right baba munini paita nyaya se ini ndokuziva ikavasharira semuna nechizvimbo chechimedu kudai chokwai ndangoti inga zvakaoma chaiko. Ndokuzivai handi mazimba tinozivana here uko takawanda chokuti panasi tinozivana. I don't know what to say, but I'm someone who's very, very much reserved, but unosvika at a point yokuti unopedzisira uluza respect yevanhu because of vanenge vachikuita sebenzi. You understand? I told you to Mamore Batuza, I wanted to come and show you everything. I always keep my voice notes avo, my messages avo, and the stuff nisingapindure. Alright. You know? Okay. I wanted to give you Mwenda Monowaka. Alright. Since Mom Chimuzoya, that's why I wanted kuti mudzokere mandoona. Because to be honest, havasi vanhu vokuti I'm willing to make things right with them. Ukaona mwana wako chete akupedzera akutya akutya, there's something wrong. There should be something wrong. Vanhu vanogara mudzimba hapana vanhu vasinganetsani. But ukangoti mai nemunhu tikangonetsana nemukadzi wangu iwo mai wauya uzotongesa mukwasha, you know, there's nothing like that. I've been taking care of those people with my own money. Alright. I took care of those people. Kana vakarwara ivana food, buy all those things I had. Mashoko angu kupedzisira ndakavauza ndikati Fulani mwana chautaura here. I took it to school. Another private school. School now. Who pays me? Come on. What I've just realized, the bottom line is that they can move with the I've been insulted. There are voice notes right now. Namba yangu yoyi munogona kusendera ma voice notes here so that ndiva prove kuti mama bachi ndiye naitaura ma voice notes apa ndiye naisendera mukwasha. Why don't you run a phone?
Mundisendere mavoice notes, munditumire mavoice notes acho ese ndivasendere nchiwabvunza kuti aiwaka but mavoice notes aya zviri kufamba sei? I don't know. You know what happened? Okay, fine. It was only recently. All right. Okay, the boy actually. And well, okay, fine. I went there, apologized. How can I go into California? What I was the sort of girlfriend, but I'm trying to talk under which ground. I can't do that. There should be someone else. At least now, what is the what do you you know, it was asked that to me around the page. She showed to me around and I did when we were on. And I saw another. A banana you have the book, the rest of Papa, we allowed to speak. Could you right now as a alone provoker? I think I'm a another blocker. But I've never said anything bad. I don't know the reason or what or how and that made me I don't even know. Because what happened? That is why I want to know what I do. I was not there. I tried to sort out things. And after I said, I don't want to lie to you. I got to explain to you what even right now where I am right now. Because they don't appreciate. The after I explain to you what you know what? Kana mana watch what when I stood at the manual, I no longer want to talk about that the ship but that is I stopped. I don't want to pay anymore. They should take care of their own. Because I don't know to what the only the man about that. But where would you want to poison a man actually? Okay. At what point, what's the need to be a another move down the Chaganda? I don't know, but it's not Manascara of the Coros of the chamber, but the civil course of the Batomaka, the manual. I stepped down in the Kundra and the no. It's not like that, but I haven't nothing to remain with no, the Bavam tour, but it what is done. Then at some point, the walls on the phone around and now, I have no way to control it. I was like, Kundra was I thought to Mano in the one. Every two the Mananda come to 3 years old. She said, Mano. One by Zimbabwe, they don't guarantee. There's a problem in accommodation. There's a rental one room, there's a the whole flat. That is the one room again of Boko. You know, why 2 million marry my kids with you with Mano, but my kids married. Kafka, what is saying? Wow, but I did not fight it. It's very unfortunate could be, and I don't know, but I'm telling you all this. That's what I always told the mother, which is because I don't have anyone to tell. And I'm now they cannot tell her that. But now, what they just did is exposing themselves. That's why everything which they are telling me is a lie. Vamutora Manoa right now. I don't know that it's a combo. And that will go, and that will tell her, and that will say. He came along. I wear a combo, I don't want that second. I this is just polite. What have I done? And I'm going to keep me paying another thing. You can move to worry. And I'm going to worry. And I will go. And you know, my mother is sick. Mom's on one in I did a lot of 6 5 I was just recently I spent more than 10,000. Remember you are, you know what I did? Doctors, scans, my money. But at the end of the day, no part of the story number. But
tuka wakada kutukira vanopidza mai vangu vanopidza baba vangu mukati and then I'll be just quiet like a fool. Ndakasvika ndaipfekisa kubvunza but ndinoti munonamata munonamati kana mumakadai so on my conversation ndikati munofanira kunge muri vabereki vanotibatanidza not vabereki vanotiseparata. Sometimes I even feel it's not even worth it what I go through. Alright, elder, mubvunzo wangu ndokudai so. Imi mati this family is not even worth kuti mutry kuita any peace now. Saka manje how are you going to do it because muri kugara nemwana nemukadzi wenyu mwana wavo and mukadzi wenyu mimi is eager kuti asolve this between you two. How are you going to do it? Ima muchadi manje muri kuti they are not even worth it kuti mutry. Muchaita sei baba? No, I did not say so. What did you say? I say at some point, I even told them, but if ever I'm going to do anything, I'll do it for the sake of her, because I love her. Oh, all right. Okay. You understand? Okay, I do, yes. Yeah, I even told them, even here, whatever I'm going to do, I'm going to do it for the sake of her. But it's the kind of a relationship which I'm fine with them at that distance, even maybe disreproduce the power. I'm just okay with that. I'm fine with them out of my life. No, I'm okay because hence I'm telling you that I have had enough. And surprisingly, mauza vanotaura kuti inini ndinowana wete stuff. I don't even text them. I don't even call them. Don't know what I want to send a message. Manifesting. But at some point, this you guys, elder, you need to fix this because it's still in case of like, from what you are saying, I can see kuti ungati pani bad blood ritoripo kudara. Shapani bad blood now. I'm not saying that's what is going to happen, but in case if anything happens, so that muwani matauriro inyacho panpa utongo tipagadziri squad. Chokwadi. You know what? I'm a Christian. The only person I fear is God. Yeah. When they need to earn my respect, they should respect me as well. Hence I said, I don't go to their house. I don't call them asking them for anything. No, I don't. But they need me more than I need them. Whatever I will do it for the sake of their daughter because I love her. Yeah. I'm not shy to say so. Yeah. I told Manawajo, and even them, I told them, if there's anything I will do, even if I got a problem right now, I won't neglect them. I'll help them for the sake of her. That's what I'm saying. But as if I see if I'm by the motor, I will bother myself to mirror, I will give a lift. No, I can't. Because what kind of a parent are you who supports a termination of a relationship? But it did not start now. Before I even started going to church, before I was even born again, my mining council. One day, I did not know. Even in the morning, I phone. The hell, I phone out by get. But I get. I so irresponsible. I don't know. 2 minutes ago, I was born a pin of the crew. What I do, but I never know here. No, what I know more than for me, right? My way of tells that I'm very pango to the one which you want yet or born out of the Mapruka. So, what mother are you? What mother are you? You know that sometimes it's in the home Yarara. But I know a lot. But
but ndenda kanyarara ndichitonge fu but I can't judge. Zvino ivi papa ndatobatikana nenyaya ipa watotifundira ndatoti koma ndavadi kuenda kumaelder zvikanzi takabva kuchechi kana kune mavapastors zvikanzi takabva kuchechi vanhu vakatoitadza nyaya iyi ndikati zvino manje kungoti zvino iko zvine zvipapa vari kusanganawo nemaproblems vari kusangana nawo tiri kutonamatira tiri kunzvimbo dzakasiyana-siyana kuti dei zvanga zvapera zvokapapa izvi vaburitswa mavari ofuchi vachabuda otherwise mumaitobhuka mumaitoenda kuna papa straight vokugadzika ipasi vonyatsokudi kusovha nyaya iyi hapana mapastor or anything havanokwanisa kuenda because if I'm to call a man of God they'll be embarrassed. I've got every number, every man of God in my phone. I can look at and do more Pastor Sandy. Pastor Sandy actually is my friend. I've got phone number, Pastor Layton, Pastor Sam, Apostle Magawa. I've got his phone number. If I send you my photos and the men of God, you'll be shocked. That's how far you go. Last church, I was mvura bhodhoro remvura rakachinyiwa napapa mukoti imi zvakaumanya yapapa ituchaisawo pemufunge kukoti ukasikana nekuti imi vashararaka elda ende zvakaoma zviri kuitika mufunge bati mwari achavagonera vangori pamiedzi avo miedzo ichadarika hayi miedzo temptations hapana kana nyaya one iri correct panyaya dzamautsva hapana kana one hapana kana nyaya one iri correct izvo kuti ndogara nchirova mwana wavo izvi that's a raw lie never ndokutoti the last time this happened it was in 20 maybe 14 or 15 ichiri kudhakwa I stopped all those things 2016 when I was born again. That's a lie. And it actually marrying me another got to save I even took it to my car. Because my intention personal intention that every time when I try to try something they just come and jeopardize. They come and jeopardize. You see, every time if I tell you right now I've been not than 400 runs every month. Yeah, my groceries. From February to November, that's 4,000. Whose groceries that? My one now open up. One Garaveka. Grocery in Canada to me. But who was I buying that grocery? It's them. But I don't know. Saka zvinotoreva kuti even nyaya yekuti mumoto yaminayo elder ndiye mukadzi mupurisa hazvisi zviri correct handiti unyepo kweso. And I even wonder kuti vari kuchizviona kuti sometimes it seems as if they even know zvizomba more than mukadzi wangu. What life is that? Unozoti when I was staying in Botswana pataigara vanhu vepamba pangu vaitozondibvunza kuti iwe atizoravavaraitraitera every day 7 o'clock vari kuya pamba pako uchiri wakarara ndogara mu1 room nemukadzi every day vapinda mungoya pamba even imimi muri amai group vangu mukomo wasista wangu if I can come inside complaints if I tell you this is too much you would see kuti no it's too much we need some air. Right. Saka imimi elder ndokumbirawo chinhu one with all due respect ka ndisenderewo maaudios aminawo nemamessages so that isusu tichinotaura pachidzimai toga pachikuru tochinotsiurana ikoko kana vari kupindira parelationship yemwana sekutaura kwamaita then tichabatawo chokwadiwo ipapo then ndoona tabatsirana ipapo chandiri kungofaitira inini nechekuti pakupedzisira ngaparege kuve nebad blood kana imimi you two people kana musingafarirani handitika regai kupoizena vamwe vanhu vakafanana nevana kuti vapinde musa hotspot hatred yenyu
towards each other kuvana handika let it be munogona kungoavoidana but means that you have done things correctly handika pamwe chete moavoidana zvenyu pakati wemaproblems enyu mongosanganawo sevanhu vakuru motaura handitika since umwe nomwe achigara kwake but ngapave nepeace chero mukati memwoyo wenyu musingafarirani whoever asingafarire mumwe but you guys are not supposed to be doing that because you are Christians, you are supposed to be leading by example handiti maona to the world. But now this kind of hatred towards each other mu family is not right. Pamukansenderawo ma WhatsApp messages aminawo nema messages acho avaikusenderai then isu inini ndodzokera back kwavari kuti kwavabia ko izvi zvazvi zvamakataura muchindiudza nezvizvi zvamakasirira kapa ko imimi mukadzi uyu she's 38 mukadzi mukuru, she knows what she's doing, she knows what she wants. Why can you not make peace ne uyu mukwasha wenyu ende muri kuti akana tsvakirai kuno yakabvisa iye akabvisa tsvakirai kuno handika that means imi ndimutoriwo neera because my messages are there to back up everything zvadi zvataurwa nemukwasha saka imi ndimutori neera then ndotry kutaura navo semunhu mukuru so that the next time when you see my call ngadzive happy news chero muchizotambira henyu ferr sevanhu tinosangana mukereke mumwe chete handitika asi ivo ngavachizivawo nzvimbo yavo imi mozivawo nzvimbo yenyu kana ingori makadiya mai muchidarikana maswera seko mama muchidarikana kuti ati musaonese nyikawo zvinhu zvisina nebasa rese handitimaona. The other thing I'm still now, can you please one more favor? Can you please tell them to stop sending message by WhatsApp? All right. Of course, yes, of course. I don't want. Of course. Why are they sending me messages on the WhatsApp? Of course. My son send them a message to WhatsApp. And rather, if there is something, they shouldn't confront me. Rather, they send someone like what they did. Yeah. I don't believe. And again, my girlfriend is. I'm going to go in 2 weeks. It's not bond with her. Because I will look for a girlfriend. Elder. Ipapo no. Elder. Muno gonna gara chiro mwedzi. Muno chaka girlfriend yei. Munenge bakudzisa vana isangano chi elder. Kana makudapta girl. Mukaita girlfriend. Listen. I'm not saying so. But I'm saying what is possible they expect if they ask me like that. Yeah, iwe avangokubvunzawo iko kwakusi kuposition kwawo. That's what I'm saying. Yeah. Because I don't think that they don't that's what I'm just trying to say. They shouldn't ask me those issues. ATM yangu yapera guys. ATM yangu yapera. Shit, ATM yangu yapera. ATM yangu yapera guys. Hands I'm telling you, daughter alone. Now for us to speak to the daughter alone, zvinenge zvakuda kwakachena pasina the husband. Kune vari kuti anza akuzviziva here it's illegal pa life. Indakumbigwa kuti ngazvinde pa life. Ndakumbika I wasn't going to do this. Ina sina kumbirwa. Ndatonzi indisai pa live. Zvokuti denda ndiri kumufondera ni WhatsApp. Ndachida kutoedha mai vacho apa. Handimaona iva apa because ndivo vatodaro. Handimaona. So in so far sandada kutora side nditi ningari wrong. And sati because kune side rani kune side ra mukwasha kuita side ra mai andika kuita side re mwana kozoita chokwadi ndochati kuti tikwanise kuvabatsira we want the truth antimaona so kune vari kuti vabvisa kuti pa live here ndakumbigwa kuti ngazvinde pa live because ndavati kuna mama komadi kuti nyaya isovhuwe kuseri vakati ndiri kuda kuti ndatouya kwamuri because ndoda kuti zvinde pa live anditika saka ndosaka mwana ndeta chivinhu checho kuti nditobaya live button indada kumbigwa anditika ende ma voice notes ndinawo vachitokumbira izvozvo anditimaona right so takudzokera kuna mai tichiona kuti mira tiona kuti ma message asendwa here anditika so ma message ma lawyers ma Facebook lawyers anenge achiti kwa it's illegal impotimirai anditika impotimirai timboona kuti zvinhu zviri kufamba sei mira ndinoti ma voice notes achatumigwa asati apinda ma voice notes mira ndivaudza kuti sendai ma voice notes ndivaudza kuti send voice notes because we need to have proof aditi guys
we need to have proof yekuti zvechokwadi antimaona zvechokwadi uyu arikutaura chokwadi. Totangira ipapo as it is right now atina chokwadi guys, pafeafe atina chokwadi. Musati kwaiti atina chokwadi, tisa atina chokwadi pano. Tanzwa side ramama, tanzwa side remurume, kana manzwa side remwana, manzwa kana makateerera zvandakateerera, masaidi pane patomboita 3 akasiyana. Hanoona mai vati mwana akarohwa manje murume akataguma kurova mukadzi kuda pa 25 years, mukadzi akatekanisana manje andi muri kunzwisisa saka atori 3 masaidi akasiyana. Saka right now atsatave nechokwadi chaicho, chokwadi chazochiwana kana mavoice notes auya tichizwa kuti mai mumavoice notes ari kuti kudii, tichizoweyawo mavoice notes kuti zvinoita here samai kuti vatumire munhu anogara nemwana wawo mavoice notes, tichiweya nemavoice notes acho kuti akataugwa sei netoni ipi. Totangira ipapo kuti mukwasha uyu wanga achirevesai kana kuti achinisa. If the worst comes to the worst, tinovadhumanisa vese antika, tinovadhumanisa vese, tinotongovaunza tose. Hanzi simeri ngatidzokere tinozwa zvebonde iweka iwe unorida stereki bonde antika tinodzokera tovaunganidza vese vari 3 antika mai apa ivapa tovaunganidza then tokwanisa kuti titaure kutaura nadhota ari 1 zvakuda kuti taure naye murume asipo, because right now murume aripo. Handikuna pekutanga papaya aisa foni pa loud vanga vachinzwa vese nemurume antiwawo nemukadzi. Saka right now kudzokera back murume aripo achibudi chokwadi. Muri kudzwa pane nyaya yangu, chokwadi achibudi because murume ari paside. Andimaona murume ari paside. The only way we can get the truth is mangwana murume enda kubasa tofonera ndotofonera ini manje andigoni kuri andirekodhi vanhu ndozvando andizvigoni zvokurekodha vanhu andizvifariri zvokuti ndizorekodha munhu zvondinetsa zvesvida zvitorina ndimudzi kuti udoripo palive pashow iwe atoziva zvokurekodha vanhu it's not a game for me. Antimaona kana kuti ndotaura naye nemavoice notes achiisa mavoice notes ake anditimaona totangira ipapo because right now tinogona kumhanya kujaja ikasachipanduka kumberi nyaya dzakadai modziziva guys, todziziva idzi tinoenda takabhipa chiti tikuda kunopedzera munhu nyaya inoshanduka mai mwana waveko unopera power yorose. Antimaona unopera uchipower rese. Saka plus baba vamboti avava mukadzi wavanomuda vozoti indakaudza amai kuti ndinoregere kuita girlfriend kana chinyimwa 2 weeks tisina bonde. Saka zvacho auchanisa nzoti unati pamwe maiwo vari wrongwo pamwewo kana the worst comes to the worst andika vanongodzoka pashow vese because munhu andi approacha anditika vangu vachida kuti show iwe ndi approachwa namai ava nababa nemurume wacho anditika hanzi mukaudza elder kuti vari palive havadzoke elder vanofanira kunge vachitozviziva because mwana wavo ari kuti mai ava kutorasendera mwana wavo message. Elder anofanira kunge achizviziva but ndisingazozivi kuti angachiziva here kuti ndini wacho kana tari kuexpecta umwe munhu handizivi. Indatozongopindawo nestatement rangu rekuti topinda chechitese because ndandabvunza kuti chitikoinde kupiwo ndikazivawo kuti chichikwawo ndekupi ku-ECG uku kwapapa. Andimaona ndosaka ndati zvite nyore chirega nditewo mai vabvawo kupi vabva kusvondo kuti tifambidzane zvakanakawo zvinenge zvine karespect mukati, otherwise denangoti ndabva kunhingi uku taitotukwa. Andimaona taitotukwa. Saka unototi ndabvawo muchechi kuti karespect kadi kavepo kuti tabva muchechi topinda tose chechi. Andimaona so regai tonoti mamessages anotumigwa here asenda ati okay ari kusenda mamessages right ati okay ndamuti senda mavoice notes ati okay regai tonoti anouya nekukurumidza nemavoice notes regai tione zvinokuti izvozvo ndikadzokera kufonera mai vachona ndovafonera ndichiva pafeedback yekuti kudii ndisina mavoice notes hasani ndave nemavoice notes atisati tave nechokwadi ndinovafonera ndichiti kudi kuti kwanzi zvakati kwai at least vakaita mavoice notes tinoti naye mama mavoice notes aya hamusimere apa totangira ipapo haminoti ndiri wrong here guys. Namino ndiri wrong here right now kudzokera kuna mama tinogona kudzokera anditika but right now ndikadzokera kuna mama pasina mavoice notes chokwadi ndinonoti chii mavoice notes akatanga auya if namba dzangu ndidzo dzepublic 064 watu dzamunotsvana neni kuwhatsapp idzodziya 064895483 7
dzevodacom idzi 0648954837. regai timbotimirei tiona kuti mavoices ari kutumirwa here. Kana atumirwa ndo patokwasadzoka kuna mai right now ndodzokera nchiti kudii kana ndimiwo guys kuti ndataura nemukwasha waini takamirira mavoice notes. Nyaya dzakadai sizoda kuhendliwa neungwara. Mavoice notes first then tozokera kuna moms. Andimaona handisina ATM yangu yapera. Ndatomuudza ngati ATM yangu yapera. Nokuti kamanya kunovaudza kuti kwai zvakati pasina kana mavoice notes guys. Mai havana kuchipatara kana mapika zvandapika inini mai ava nemukwasha kapanitori nebifu chairo ritori strong. Kana maona zvandaona inini panitori nebifu chairo vanotopinda munhu mukuru vanopinda muchipatara shanto ndendo Davis kwanayo vanopinda muchipatara. Animaona tikamhanya kungoti tanoti bvo munhu mukuru mai vanopinda muchipatara chokwadi nhasi kudai kuti kwanzi nemwana wenyu zvikazodai takuita kunge tikutransporta makuwa. Asi kana paine mavoice notes aripo anditika kana paine mavoice notes aripo tinongoti mama pane mavoice notes abudawo aya tadi timbotaura nemi mama titotoweya mavoice notes acho kuti akamira sei then totangira ipapo. Nokuti tinogona kuona pamwe ari mavoice notes wo asina basa anenge ari mavoice notes kungoti vanoti uri kuroverewo mwana wangu. Andimaona usarovei mwana wangu. That one vane kodzero kana vari mai vakazvakawo vanenge vachirwadzwa nokurohwa kuita mwana wavo. Andimaona saka sataziva the nature of the voice notes dzacho kuti dzakamira sei. Hanzi mavoice notes kana munhu atsamwa anotaura zvaanoda. Aufi munhu kana atsamwa anotaura zvaanoda anditi but isusu sevanhu vakuru apa tisi vana vadiki aufi ufunge tikutotaura pana paka we are doing experience. We are using experience pano. Anditi chero munhu atsamwa sei ipo mukutsamwa tinotoweya we weigh the voice notes kuti dzakamira sei. Handi totoziva kuti apa panenge pari kudi pakataurwa munhu akatotsamwa apa. Andimaona we weigh them. Andimaona atingomhanyi kungoti because pana patikudhila nelife experience manje tivanhu vakuru atisana vadiki tivanhu vakuru ufunge maG40 chakadaro taenda taona zvakawanda tozviziva izvi. Andimaona Chiera special ndo pacho pandiri kuti ipapa paka panoda kuti tikwana mavoice notes manje isusu tozovatsiurawo mama samama vakuru zvine rudo mukati. Andiona because it's not right wo kuti mama vapindire chi munyaya izvezvi toda kutanga tanzwa mavoice notes tinzoti kupindira kwacho kwavari kupindira vari kupindira toni yacho yavanoshandisa mavoice notes itoni yakaita sei totangira ipapo because zvechokwadi is not right. Andimaona toida tenge tanzwa nokuti tikamhanya tinge tisingasashandisi wisdom dzedu. Afu unogwara chete hanzi naaufi don't worry ari kunza mvura yekwabhapa ati ane chigubhu wani chamuigwana papa kukoti nhasi ati ane chifoni. Yes kana watsamwa vamwe vanoavoida foni vamwe vanotambira pamafoni vanhu vanoreita zvakasiyana kana vanhu vatsamwa. Umwe anotoavoida foni kana akatsamwa zati ndotaura zvinhu zvisiri izvo. Umwe anototamba nefoni yekuti ndida kumupedzera. People react differently. Anomaona so atinangosvika pa40 nenyaya yekungoti kukura experience asangana nazvo izvi. Saka handisi kuziva manje mai tokwanisa kutongo the only way tokwanisa kutaura navo samama mavoice notes kana achinge abuda. Ndatumirwa airtime zvakare pane ndatumira airtime not knowing kuti should I phone again nokuti mukwasha wati okay saka mavoice acho ari kubuda mumwe ndikaendodze ndakamirira mavoice notes munyorere. Namutumira message. Eve, thank you. Eve, thank you. Eve, thank you. Alfie. Alfie, uri mwana wangu iwe. Alfie, yo. Ho. Takura isu ukwanata G40 something usatembe nesu tinoona wakuru isu teve vanhu vakuru vedu yo asi vana imi aufika munoti just because tinenge tichitamba nemi pana pamakutoti tiri zera renyu tinoona vakuru hamunzi mongwa kana mukatituka tikakutsamwirai munoita munyama nomaluva I'm starting to think that as well.
regai timboona. I'm starting to think that is okuti mavoice notes achabuda iwaya andizivi, regai tione. Let's wait and see. Because ndamirira mavoice notes asi kubuda. Kurambana manje ndokuri kunetsa Chiera special. Kurambana ndokuri kunetsa manje because ava two, it seems as if two ava vanodanana, andiona two ava vari kudanana, two ava vachidanana, andiona andiwaudza chitanzi kana ndikuzoenda kunobvisa mari kana ndikuvabatsira even vakarwara, I am just going to do it for the sake of the love yandinayo kumukadzi wangu because I love my wife. Andiwaudza vachitaura daro. So ipapa manje apa saka panonetsa. Thank you guys, thank you for the ATM guys, thank you guys. Kana uti should we ask mama kuti vakambosenda ma voice notes here? And maybe we should ask the mother that chavaudzi zvakwanito kuti mama pane ma voice notes amakambosendera mukwasha here, munawo here, tinzwisei. Is it wise? Because my voice notes guys andichaona chibuda. All right, are online? Let's wait and see. Let's wait and see. Tobvunza mama mune zvakanaka mama mune ma message nema voice notes amakambotumira murumeri kana muna muchinawo ndi forward katinzwe kana ma play ipapo tinzwe vano play because amai vari kubatikana. Ndozvandataura aufi kuti nyaya iyi ine maburi so far ina asati ndaona munhu andiwandi kuti uyu ndiari wrong uyu asi wrong. Asati ndayatsoti uyu ndiari wrong uyu asi wrong panyaya ishi because ndamirira kuti tione tione kuti chokwadi chinobuda here. My voices and guys regai tibvunze madam mother. Regai tibvunze mother. I think that's the only way. Hello mama. Mama, tadzoka. Tadzoka iwa tanga tichitaura. Asi tisati tataura kuenda mberi mama, ndoda kuvhunza mubvunzo ini. Mune ma voice notes amina here amakambotumirana boyfriend wemwana wenyu kana kuti ma message? Now. All right, munawo ipapo mufoni menyu muchakachengeta? And now. All right, munogona kuplaya here pafoni penyu papa? My voice note. Amai senda imimi yachipindurawo. All right, again send. All right, sendai ndakamirira tione, sendai ndakatomirira. Hello. Mama una. Answer ndama ordered matumira. Datumira. Right, again tinde kutione. Ngawande ma voice notes acho. Right. Because ari kuchema mukwasha wenyanga chichema nenyaya ma voice notes legai tinzoti ambo ndamudza ndichi akamudza netsingu ndakatomuudza and anditoboke and anditobori anditombofiri guilty. Alright, legai tinzwe. Ndai munovaudza vachiti kana mwana apakatira madai akazvarwa endai noita kukunda okutora mwana wanhu mahara ameni yenu amunogara nemwana wanhu mahara
musingaunganidzwa vabereki ndamuchidherera endai munoripota. The way amunongonoripota isusu vachinaunzi hapana kana kukama wasina huna eva whatever zvaanowana muri tu kandokanzura from today. Endai mandakavatete ndokaponodza zvese whatever chinoona eva iwe wana eva unogarira muri tu unogara baba mingi kuti muchitiudza ndinoudza vanhu kuti tikunzwa voice notes batai makada kana kuti katai ndokufonerai bheki katai ndokufonerai bheki hamuna kana chitendero chamunacho hamuna kana chikristu chamunoita hamuse mwari hamuse kana vabereki hamuna kana respect zvese nekwamakabva right mirai endai munovaudza vatete kana mwana yakazvarwa navatete mwana wangu ari pakati pamai Elizabeth mwana iye yakazvarwa endai munotaura munoita kunda wokunotora mwana wanhu mahara hamweni yese amunogara nemwana wanhu mahara musingaunganidzi vabereki ndamuchidherera endai munoripota. The way amunongonoripota isusu hatinaunsing hapana kana ukama hwatina huna eva whatever zvaanowana zviri muri tu kandokanzura from today. Endai mondakavatete ndokaponodza zvese whatever chinoona eva iwe wana eva munogara muri tu muri matsotsi evanhu munogara pabambingi kuti muchitiudza ndoudza vanhu kuti he mukwashari kuroora mukashari kuroora saka moda zvimusina nebasa rese ndokuzva zvamuri kuitira kuti eva agare ikoko saka ikoko naeva wanene kusanzwisisa kwenyu ikoko hamuna kana chitendero chamunacho hamuna kana chikristu chamunoita hamutye mwari hamutye kana vabereki hamuna kana respect zvese nekwamakabva kusagona kana respect inoakudza kuti mwana munhu anorohwa munounganidza nemete whatever mari yamunayo munounganidza vabereki kuti zviite mablessings ingwani papa vakataura kuti hapana marriage yamunogara musina kana kuita blessing musagara segirlfriend nebaba tinotokerioni mari munayo hamudi kuti mugare pemhuri hamudi munoenda kuona matachi hapana tinotaura mavhaus anotora pamberi pebhaibheri ndakataura bhaibheri kuti I denounce kuti mimi naeva maakunzirwe upenyu hwenyu garai koko endai munoripota whatever patizombofo takavhakachana tikasangana tongosangana sevanhu we are enemies now. Right. Andisati muri kunzwisisa here kana ndobvisa paredhiyo right ivoice note imwe yekutanga iyo I think ndobvisa here panhingikiri lero mune family aifanira kubva pano eva akoti zvatakawirirana aifanira kubva pano takataura kuti ngaabve pano mapedzerana nekuti mamuchinetsana saka ngaabve pano neproof takakudzai kuti yatitaura nenyaya yemukaramba futi then isecond yekuti hei muchabva panapa eva mabvisirana naifanira kubva pano mabvisirana hangaramba chingotizirana kutidzira many years hapana zvamunombotaura kana this time no ndakakudza iye ndakamudza eva kuti kana wakangobva kurume uchidzoka futi pamba this is the last time hazvimboiti no matter what urongwa hwecha hazvina nebasa rese zvakabva kudhara hameni years kubva kwamakabva kumbotaura kuti nawo hapana zvamunondudza ndichimbonzwisisa ndizvimbonzwisisa kana one day. Mama nababa muri wrong, very very wrong. Hapana munhu ati haasi kuroora. Patori nevanhu vakatomirira bhodha kuti rivhurwe kuZimbabwe. Handingarore ndega, handirore ndega, hakusi kuroora kwandoziva ikoko. Pamwe chivanhu chedu chinosiyana. Ndine vanhu vari kutobva kuZimbabwe vakamirira bhodha kuti rivhurwe. Why muchidaro? Munhu amuri kuomesera dieva kwete inini. Hamusi kuomesera inini, muri kuomesera mwana wenyu. Ini ndiri kuita izvi handisi kuitira inini. I'm doing it for my family. I'm doing the right thing. Those are not kuita. Kuroora kwandikuita ndisina kufadza anyone else. I'm doing the right thing. And handisi kwanisa kuroora ndisina mari. The reason why I stayed all this long was I did not have. I didn't have. Because I had children to support. Life young was very difficult. Why didn't you just give me a chance? Muna maanya kuita conclusion ari wrong. Asiriwo. Why muchigara muchinifungira zvinhu zvisiri all every time? I'm doing this because I love Eve. And sikuda kuzviita because of a condition. It does not help kuti mondipa condition muchimutora zvisi zverudo zvandiri kuita ndezverudo. I'm doing this because I love Eve. Kwete on a condition. Handisi kuitira necondition yokuti Eve auye ndofanira kubhadhara no. Eve neni tagara tinodana tinokanganisirana tiri vanhu. But the reason why ndiri kuroora is because ndomuda. And as I said, handiroori ndega. Madelays andiri kuita ndiri for the good reason. Ndine vabereki, ndine hama, handiri kuzorora ndiri ndega.
makawirirana naEva ina ndizvizive handinomboyeko konchiri ndiri kusitora Eva never Eva kaya ega she came alone handina kumumanikidza kana kugara kana kuti chii but she did it out of her own will handina kumukidnapa inini Eve. You can go to police if you feel kuti ndakamukidnapa. She's there because I love her. She's there because of our love. But you're supposed to respect that. No, that's very wrong. Murukanganisa. No, murukanganisa. Hapana condition yatakupai takati Eva anogara kuno semanetera nokuti hapana kana rudo rwamunarwo mafake love amunawo takazona kudhara pomudhara ifake love. Saka Eva aifana kugara pano kusvika zvinhu zvese ndizvo zvatiri kutaura. Kana ari munhu akabva kuvanhu aifana kugara pano kusvika zvinhu zvese zvaitwa dzauya tataurirana vabva pano nemazvo sezvo chinonzi chivanhu obva pano kwete kuti munogarisana kuti anouya ikoko woita chifambi chocho chaari kuita ichocho anouya handina basa kuti Eva sidavu kana kuti Eva chimbayo ndikuomesera hapana zvese zvozvo zvazinothing hatinoomesera Eva kusilaiva hapana. Ngauye agare pamba zvinhu zvoitwa nemazvo obva pamba achiuya ikoko negwara kwete zvamuri kuita zvoti munodzinana mafoni modidi hazviiti muri kuitira vanhu munofunga kuti imimi kana mukati munogona kutaura hapana zvamukataura mukaita isusu waduni on right mwana ndowenyu watakachengeta tega kusvika kure watakazvara tiri tu saka zvese zvamukatiudza zvokuita tamudzai kuti itai respect ndeyatinoda respect abve pano negwara achienda ikoko negwara atidi chikribidi kana vachiuya kuno kwanoya achimwana ari pano zvese zvichiwanikwa from nokuti isusu kana vanhu vachichiudza vanhu kuti munhu achauya tachimimirira kuti mungatipa date then tozounoudza vanhu kuti hanzi anoya musi wakati isusu tounganidzawo futi vekwedu voungana togara pasi imimi muchiyani vekwenyu iye achiyani vekwenyu ari pano nokuti ndimi makatadza kutigadzikisana zvakanaka mega uye maigara zvisirizvo sevanhu vanonamata maigara zvisirizvo zvisiri pamutemo. Iwe shararata yako musoro wako hauna kukwana vabereki vako chaivo chaivo vakauya kunoungana. How many times koda mamiliyoni mangati atoda mamiliyoni ako ere. You don't need your millions. Kana une mamiliyoni ako ndeako usataurire manonsense. Ndiri murume usandione pakazoona ndiri mukadzi asi mukadzi wako ini. Uri kutaura nomwe murume akamira sezvawakaita iwe usataure shit. Usataure shit. Usandihumanyire pamusoro pefoni. I don't need your money. Handina basa nemari yako but taiti isusu zvinhu zvinofanirwa kufamba nemutemo sezvinoita kudzimba dzevamwe. Hamene kuba kwenyu kana kuzvirizvo zvamunoita usatitaurire nenhoroondo dzako dzaunotaura marabishi madhodhi auri kutaura. Usataure shit. Kana uchida uya usangane neni handina basa newe. Ndopauchandoona kuti ndiri murume sewe. Usataure zvisina basa. Pamusoro pemwana wako wakagara nemakore kuhumana futi pamusoro pazvo. Don't talk nonsense. Usataure zvisina basa. Kudanana kokuita kuti munodanana wakangosangana naye adonha achibva pasi. Kana kuti mwana wandakabereka inini ndikamuendesa kuchikoro ndakamuitisa mechanics ukamudzvinyirira futi ukamuti asaenderere mberi nezvaakanga achiita. Unomuda iwe. Kana wanga uchimuda unofanirwa kuteedzera nzira chaicho. Hatina basa ndiri kuwana mari yandowana yakanaka futi kwete kuti ndotadza kuzvichengetera. But pamutemo vabereki vako vakauya kunorungana ndakambovaona inini mai vako ndakakuita kusangana navo kuECG. Baba vako vakauya kuno ndakavaona ini vakambotaura neni. Usataure zvisina basa. Baba vagumbukawo mana baba vatsamwa pato ipapo ndaisimira icho nakati wandei mandikikira chinhu changu dzandagumira papo. Baba vatsamwa asikana makawirirana naEva ina very difficult for mubereki kuti aone kuti mwana wake ari mufake love mama. Ndosaka ndiri kuti mimi don't be on a verge yekuda kupara nekuda kuti separata. It's not possible. Rudo ndrevanhu too. Fake love yamuri kuona imimi fake love. Nhasi ndopamuchataura fake love out of all I've gone through. If I had fake love for Eva, would I have taken to that to school till this time? Would I have taken care of her? Musadaro so. Samuita zviro wrong. I've done a lot as well. Regardless in this room at that time. But I did everything I could at my best. But Zamurguita is very wrong, Mama. It's very wrong. Anyway,
Mene zvakanaka. Iwe Sharara makore waka. Wow, thank you. Iwe Romo yaunotoro. ndivapinda kumira papigomira izvo Very difficult for mubereki kuti aone kuti mwana wake Iwe Sharara makore wakagara nomwana weduwo kana utaura kuti kwai chichi makore wakagara nomwana wedu hauna kana sendi rawakabisa usataure nonsense. Wanga usingarari nefambi wakasangana nayo mubhawa. Ndochokwadi chiripo ifeki zveshuwa kana dai yanga isiri feki kutaura kwavatoita ikoko ndopatakamira hatina basa nezvauri ifeki asi chandodawo kutaurira kubva nhasi kana uchida kuoneregwa stereki garai magariro enyu iwawo kana uda kuoneregwa garai whatever zvichaitika usatsike pano usatsike kana pamba panonzi pamba pangu pano papa ndogarai uchiuya uchiti wauya nenyaya yaefa kana usina kuita zviro zvatiri kuda kuti usataure zvisina nebasa tudani wawakaisa kuchikoro wanga uchizvirara iwewe wanga uchizvirara iwewe wanga uchigara naye kubva kubotswana handina kumbokuchengetawo futi iwewe kubotswana handina kubatira zvinhu zvakawanda uchirara mumotikari yangu iwewe uinda uchitaura zvinhu zvisina nebasa rose. Wow, thank you. Maungu muziva wemutore mwana wenyu andamukidnepa ndakuudzai handina kumushedza iva kuti auye saka musandituke handina kanatadza inini. Iwe Romo yaunotoro ini ndo inonzi abuse marriage iyoyo yamuri kuita inonzi abuse marriage abuse love inonzi ningi poison love yamuri kuita iyoyo yekuti munongonyengedzana nenhingi dzekuti munongochinyengedzana it's an evil love hapana kana love yamunaipa mafake love yega yega abuse yekuti kuti kana ndikaenda kunoripota izvezvi munobatwa neabuse love love yenyu rudo rwenyu rweviolent rokumanidzana muchivharana nemaswiti nechii iye ebva wachise psycho haadi kusiyana nemurume anomushungurudza iye ebva wachomunzoti ize psycho imimi muita abuse love you are a poison husband you are a poison boyfriend I mean hauzi murume kwayo unoita zvepoison love hamuna kana rudo since from day one hamuna kana rudo rwamakaita rwurwirwiri rudo rwako rwanoita zverefeki rakunenge chiita muna nhingi unoshungurudza tokuita zibhosi tulani wamakata ne iwo unogara mumotika chikubikira kusvika wanhikira kusvika wasvika stage yacho kuti uye muSouth Africa umwa akakuudza kuti uye muSouth Africa ndiani hauna kutaura eva kuti uye muSouth Africa ukatokoromorana nemukadzi wako kuti kuZimbabwe kayanayo ukaita zvemagirlfriends kuti eva akakuchengeta how many years achikuchengeta achishanda musaluni hapana zvamunotaura zvozvo everything tinozviziva togona kuzviripota futi musakungoti takarara hopa ndakuzoti ndiri mubereka akakurira mugeto kana zvinhu zvekuchigeto ndozvida zvechikomboni chaizvo ndozvandinogona ndinoita madhirama ekuti kana munhinde vanomadhinda muno kana usingazvizivi ndinodhinda dhirama ivo vabereka kwaya vakangana hamenoaasagara pasi kuroora nakudi mamiliyoni kuroora noda kurispektana kungonzwisisana isi tiriwe kwakati hatikuziva kuti muri wekwani kana wekwani isi tiriwe kwakati togara nemwana wedu isi tokuziva isi tiriwe kwakatiwo mwana wedu ndiye isi tongowirirana hapana kana mari akawanda respect ndo inongodiwa chete kurespektana chete ndizvo zvinongodiwa saka if you don't respect uchifunga kuti haiwa imi makangwara ngatiritembei hanzi kana dakuda kutamba nemari yenguruve wada kunyira madhaka tese chanyura madhaka hapana nosara let's go akuti eva kaeva iwo ndowaimufonera ndikakubvunzai kuti eva ari kupisa hapo uchinyepa iye ariko muri nese saka chitsotsi nechocho ndochatisingani moitira chitsotsi kunani takangwarisa shemu takangwarisa ndinazarwa kana muruzevha ndakazarwa mukomboni tiri bhonibhoni yako kana 100% sekunetseri handitavha ndipera zvokufunga aiotano vakajaidzwa vakajaidzwa nevakazvarirwa paruwani uri kundinzwa vakajaidzwa nevanokuzvara ndinotuka bva bedhei vakazvarwa namai vako pamuso vakasangana vachikusanganisa vachikuita ida muromo mako makaora kudaro usingasina kana respect baba vako murudzii mai vako murudzii vasina kana respect asina kuudze kuti chinonzi baba vemukadzi chii chinonzi mai vemukadzi chii kumba kwangu kwei iwe uchaona chakasarisa imbwa kunyenamaisagoni kusei tamba uchidaro uchifunga kuti ugona zvakuita uchigona usina kana respect usagona kutaura mashoko akanaka uchitanzira unoda kuonererwa waona manje mari dzawanadzo mazuva ano ekuti kubva kwangu kunokuziva
kumba kwako tinokuziva zveshima zvawaita izvozvo vawadenda mabvu tawadenda ichotopinya tambatoroga kwakarinde nzira chero watenda kuti kumba kwako kumba kwako let's go ngatione zvikuitika the next step tiri kuzviona usafungoti vakangwara kunogona kutaura sereka kuna mwari vari kumusoro kudenga mwari vanorinda kwete the god of what ndakuudza mana hatisi kunamata god of major one mazuva ano ndiri kunamata mwari mupenyu kwete the god of major one handisi kunamata iye ndiri kunamata mwari kumusoro kudenga nekuti ndakaona ndom nechingure nagod of major one imo saka ndakunamata mwari wekumusoro kudenga chacha vanorinda israel mwari wamasimba ose ivo vakasika denga nenyika the creator of the universe muridzi wezvese ndo vandakunamata iko zvino ndovamasta wangu ndo vandinotaura mazvau zvangu ndo vandakaita mausungano yekuti eva anofanira kubva pane akarohwa ivo haungitaurire nonsense handini edhimoni pamberi peuso hwangu ndakaramba kushungudzwa nemadhimoni ndakaramba saka hakuna zvaunotaura tiri kutaura kuti mwana ngauye zvepamutemo aito zvepamutemo kana usingabude mudzose pamba haana kuti hapererwa nevarume hobha hazvisire kuti kamari kavakwezi nonsense kuti mari haidzi chinhu chinonzi chinhu rufaro rugare vanhu kugara vakasununguka mwoyo iri pamwe chete vachiwirirana pamwe chete kuti tichita zviro zvoku by force hatizvitye ndikutye mwana wedu kuroko inanomudzosera kuchakari kwako kwavangomudora mother gangster ndanaki goya chena mati mwari wameja wani ndakunamata mwari chaiye anorarama kwete mwari wameja wani asi mother igangster yaro indorozi gangster but anyway guys, back to our story anditika nyaya mainzwa so it was good tawana mavoice notes, right? It was good to wana mavoice notes ndosaka I think ndakunyatsotanga kubatanidza nyaya manje inini kufunga kwangu ndosaka mukwasha ati tell ambuya kuti vasitope kunisendera mavoice notes because pabatwa major one apa remember ndi elder uyo elder chero zvikaita siya nitomira pana major one hanimaona zvinopazobuda make kuti ina handichena mati mwari wamajor one ndakunamata mwari chaiye handiti muri kuona saka ipapapo pabata mukwasha apa because mukwasha chero zvikaita sei manzo achiti chigubhu chamwigwana major nhasi ndidove nacho pano unacho izvozvi wakadochibata, right? 2 anditika chandakunyatsokuona panapaka nyaya iri both sides guys. I think vabereki kuona kwangu ndichakuvhurirai malaini mofonawo nhasika tinogara pano kuona kwangu inini vabereki nguva yarebesa mwana uyu 10 years now ane mukwasha ende mwana chizvachokuti ndakabvisa tsvakirai kuno that's a lie kana mateerera manhingikiri maaudios aya that's a lie because ambuya vati kana chamakabvisa hapana ndakati uyai nechamunacho zvamunacho tizivane kuzivana ndotsvakirai kuno kuti isu tinonzive kwanhingi imi munonzive kwanhingi tisi tine mwana wenyu ndo inonzi tsvakirai kuno saka papo mukwasha -1 mukwasha anyepa kuti ndakabvisa mari haana kunyepa mari 2 amadha pa10 years ndofunga vakurwadziwawo ku10 years zvondosvika pakuchembera ndisina mbodiwo ndisina kumbodla mari yemwana wangu achingogara ikoko achingochengeta vanhu kumurume ndofunga ndosaka pane mashoko apa kumurumewo andimaona kumurumewo uku kwaitawo era yekuti murume ushu handitika agarawo nguva yakati rebei asina kutaurawo kutaura nevabereka vakuti ndine mwana wenyu zvakazodai zvaita kuti vandasvika pakuchinja mawedzi antimaona ndo nyaya yatove papa ende mai pekutanga kana mambo vanzwa vachirondedzera paya vati mai vemurume vanogona kutengerwa hembe dzinodhura ina handina chandinowana kana anything so like ipapapa ndofunga ndopamwe pari kubata amai kuti vati saka mwana wangu ari kushanda achidyiwa uku asina kubvisirwa mari ikoko inini mai ndisina kana chinhu chemwana wangu and of which amai ndakatarisa inini the way yekuti mai vanovhunza mukwasha mari yeroora handizivi hangu ipapo but I think pane era ipapo mai havazokwanisi kuti vangabvunza nekuzodza mukwasha chigangster kuti ndinogona kuspina murodhumu ndisina nduwe. I don't think kuti because kana mangwana vakazogadzirisana mari ikazobviswa mashoko vakataura mashoko aya ekuti ini ndiri gangster ndakakurira mukombona nditokutyi baba vataura kuti iwe uri dho handitika uri dho ti handitika baba vataurawo kuti uri dho ti vakazogadzirisana mangwana manje nyaya yacho inozopera sei handitimazviona. So I think ipa both parties up pane nyaya iripo handitimazviona vese both sides are wrong pafair both sides are wrong saka pana apa manje Eve ndofungawo naye Eve wacho
nenyaya yekuda munhu wake animaona aruramba chingo disrespect achiwo vabereki but atingati kudisrespect because if is now 38 years 38 years munhu wekuti ndimai kava atove muchembere manje akangoti 2 years to come kana kuti atovewo muchembere sesu handimaona anenge otonzi ichi anenge atori nemafungiro ake nezvaanogona kuti anogona tobuda nhasi akatinda kuti nambawa isarudzo dzake ikodzero dzake antimaona ikodzero dzake saka guys takuda kuti tichiisa musoro pamwe tichionesana kuti right apa paita prophet major antika apa paita gangster ghetto tovabatsira sei because pane gangster mama pobva paita elder handiti toita sei because nyaya iripo ndeyekeshi ndo nyaya iripo but mashoko achadzoreki manje mashoko akatobuda kudhara hanimaona saka how best can toda kuti timuvhe pamwe chete nyaya iyi guys chavari kuda vanhu vakubatsirwa nekuti isuda kuti paite peace anditi toita sei because baba vari kutiwo hama dzako dzakauya mukakawanda muSouth Africa vana mai vako anditika vachiuya muno muna nababa wako haunambobvira wakaniintrodusa unoda kuti waikangani uchingoti he ndicharoora haudi kuroora mari yacho unayo ndibaba wavo kana mateerera pavoice note vangu vachichemawo andimaona but ndichitarisawo hamene handiziviwo handidi kumanyamberi imi muri kuonawo sei guys ndavhura malai tsati tadzokera kuna madha kuti tione semadha guys mochimbo kana kuti ndochisa madha apa ndochivhura malaini but zvogobesera kuti taure namadha mukwasha asipo pano patoda 4 imwe foni kaya yechi4 apa mukwasha apa madha apa imimi yenyu apa madiaries muchiona tichibatsira vanhu apa animaona because pakatoipa toita sei alright fonai guys namba dzemafoni munadzo fonai tinzwe because madha vakamirira nababa madha namudhara vakamirira izvi varipo vari kuda kunzwa kuti haufa saka mune nhamba dzekufona imimi fonai tinzwe pfungwa dzenyu fonai tinzwe fonai tinzwe because mucomment section chaimo vari kuti madha is right we have our first caller. Let's hear. Right. Hello, mother. Daskera maskera say. Chaskera. Nyaya, to be honest, isusu ndirikona yango yeku discuss. Nima voice note atsanzwa. Both ways, both parties ziri wrong. Atisutaura zvemwana mudiki guys. Tikutaura zve a 38-year-old woman. Chinonetsa pa a 38-year-old woman is chinonzi chirege ndo chawakabata mumaoko chiri mumwoyo achiregereke saka apo kwanga kutokaoma mai down nekuti mai initially vakabvira vatoresva chinondinetsa muculture yedu yevanhu vatema ndo zvandogara ndichiti inini ndine mwana mukomana mukuru chaizvo ane girlfriend ina handidi kuona mwana girlfriend yemwana mukomana handidi nekuti nhasi uchaunzirwa Jane mangwana uchaunzirwa Joyce mangwana uchaunzirwa Mary handidi saka vakatobvira vatopindana mumabhurukwa chaimo vabereki vemukadzi naiye mukomana kusvika pakutaudzana vachiitirana mavoice notes that is wrong ende inini samai vemunhu handibate foni ndichitaura nezvemari yekuroora kumukwasha that automatically disqualifies me I'm sorry to say from being mai chaivo vakabva kuvanhu zvinondi disqualify izvozvo nekuti mama zvavangadai vaiitaka vangadai vaiudza mwana wavo kuti aende kuna tete kana kuti ivo vanonogununa nhunha dzavo kuna tete ndiwozoenda kune mukwasha uyu vachinomusvitsira shoko bed blood rapoka kuti rimendeke to say the truth ka richanetsa kana isusu kurigona kwacho zviri kundirambira backwards and forwards yacho yemavoice note ka haina kunaka kumukwasha namai vekubereka I'm glad mama wakaona mwari chaiye chaiyeyo
ndowawakazoona mwari chaiye direct haikona mwari womwe muno ndozvandangofara nepana mama asi panonetsa kugadzirisa ndozvandingangocontributa panonetsa kuti ivha dzoka kumba 38 year old anodzoka kumba wedwe kana adzoka kumba achatanga kunyengwa naneti 38 idzodzo idzo dai vachitomboenda kwatete kana ana mama vanodzoreka vari kwatete vanotangira kuisa nyaya kwatete vachikumbira even vachitozvininipisa ivo ndo vachitonokumbira mukwasharegerero kuti imi kwaingokugumbuka kwemunhu akabereka wasi tiregerere takafamba nenzira isiriyo and then they can start talking from that. That is what I think. Chinoitika ndechekuti manje vamwe vazhinji muchizoona vachizoopta madha kuuya kuenda kufacebook chako ndechekutika vana vatete vedu vemazuva ano hatichavatembi. Just like me chako handifungi kuti ndingati ndoenda kuna vatete vekwangu ndingatoopta kutoendawo ndiri kufacebook kuti ingotaurai zvamoda ikoko ndichatorawo zvinondivaka zvisingandivaki ndikoko handiti mazviona because vana tete pamwe kunenge kuine dzinyaya dzinenge dziriko. Zvakanaka zvakadaro kuuya kwavaita Sisimeli asi chakudiwa ndeyekuti kuuya kwavaita uku imimi nemaziviro enyu nebasa renyu ramunoita iri anogona kutsvaga tete womurodhi. Indakamboita tete womurodhi handirambe ndakatoita tete womurodhi ndikatonhongawo mari saka anogona kutsvaga someone anogona kubreaka ice between them stand in the gap of tete but nhamo yacho kana tete vavo vachiri vapenyu itori rimwe nhunha neimwe ngozi futi asi Sawira anogona kustanda in the gap anogona unopotera kuna Sawira ndiyoenda kunomukwasha ivo ngavachizvininipisa sevanhu vakuru vaende kunoapologiza so that murume uya anenge ane kawillingness kekuda kubvisa ndazvinzwisisa zvaataura agarisa hake asi ati handiuye kuzorora ndiri ndega ndakabva kuvanhu ndozvaataura konai mama mapanzwisisa koyataurwa nababa kunzi vabereki vako vauya kakawandisa vachidzokera hauna kana kumboti introdusa kwaunoda kuzorora zvarini uchitiranzi ndakamirira vabereki munoti kudini apo ipapa mama vabereki vemukomana vari right stereki vari right kumaintaina distance yavo yavakaita because hapana kurorerwa nakapiko kuti munointrodusa napa aiwa ndinorevaka kuti mukwasha for makore aagara nemwana nemukadzi uyu asina kubvisa kana senti mana baba has been coming machinda mari anayo handichika why not in the elder vemuchechi unogara sei uri elder vemuchechi yakakura kudaro unogara sei nemwana wevanhu usina kubvisa kana tsei vana baba wako vanouya vachishandigwa kuchechi vachipuwa chigubhu vachidzokera handitika usingagoni kuti kamari karipo ikako vana baba zvamatouya kudai uyu mwana ari kubikira uyu chindai munobvisa 2 cents inini hankona kubvunza kuona kusaidi kwangu kuti panenge vanhu bhoti vese ava hapana kumira mushi possibility yemukomana uyu kuudza vabereki wake kuti ndinongotamba naye haziriwa ndiri kuda chaiye iripo saka in other words vana mai vari right ka very right. Very right. Very right. All right. Okay. Asi age 38 Eva. Anenzani mukadzi wacho Eva. Age 38 Eva. Na mari uchiri kutambiswa dololo kudaro. Andine urombo ake naye okay baba ile gatisira umwe mukati. All right. Zvakanaka imada. Zvakanaka. Thank you. Right. Saka nyai vanhu vari kufona stereki right. Let me try and call back vanhu vangu vachifona back tione kuti tifambidzane nenguva because hapana kumira mushi. All right. Evangelist pari kufona mapastors right. Hello evangelist. Hello Sisimeli. Maswera sei? Muri kupinzwa here? Chaizvo. Muri kundinzwa? Stereki. Alright. Ini ndada wangu kungobatsira wamheno pamwe zvinogona kumeka sense panyaya iyi. Inini kuona kwangu I agree very much neprevious caller abva manje. Nyaya iri apa yekuti vabereki vemukadzi vari kurwadzirwa mwana wavo ari helpless mumarriage yaari. Mwana we 38 years asi mwana mudika mukadzi mukuru. But vabereki vari kuona kuti iye ari helpless ari kuabuswa havana chavakapiwa kuti varambe vachitipa vanetsana vomutambira vodzokerana vari kurwadzirwa mwana wavo. Ari paproblem mwana wavo because ndiye apinda manje pavulnerability yedomestic violence. Relationship iri kunzi iri violent although hapo pasina evidence but there are traits dzekuti relationship ine violence.
inini kuona kwangu sisimeli now that matombo tanga I know kuti vanhu hamazvishuwa ndo dzinenge dziri the best but like we are saying kuti mazivano nenyaya yemadistance hapasisina that integrity mumafamilies saka kuona kwangu kana zvanga zvitoita mwari zvavagona kuti nyaya iwinzwe kwamuri ini ndikoda sekuti murume nemukadzi vanenge vari kuratidza kuti vanodanana murume anogona kunge zvakachimboita maminimini ake ekuti ndofunga neabuse kwete mashoko achazobudawo pana mama pasikanaka mwacharinga zoti nyanyei remember ikauti mukwasha amenoti pachivanhu cheduwo zvimamwe mashoko acho anotorema kwadzokorora saka anogona kusiya relationship nerespect pasisina saka ini ndikuona hangu sekuti vana mama vanga vane point zvinorwadza asi nemashoko avakazoti taurei akanyanya ayo pakuda kutanga kutobhiutwa relationship yekutanga patsva kuti vanhu kutongo sezvataurwa nakoda kuti vabereki ngavachitongoti mukwasha sori funge kwangori kurwadziwa imune vanawo imagine wari mwana wako we take back my words amakabuda very frustration mukwasha kuona kwandaita hangu anogona kunga maissues but kana agona kukuentertaina muchitaura imimi asingazive achientertaina achitaurawo zvaari kunzwa I think anotaurika naye saka indikufunga kuti pakuda neutral ground ichatanga navo patsva from scratch ana ambuya avo kumbi vakazvinyanya hatiri kunyeba aino hangu kuti zvinorwadza asi mamwe mashoko acho mukwasha ka mangwanani mwana wenyu mamuudza zvisezvi anokuutarisai sei nyangwe chiri chigangster chamama icho chinenge chendaunenge chazoti nyanyei ameno pamose vanhu tanguwo kumadiaspora asina basa asi pachivanhu chedu dzimwe zvacho zvinozoda kuti tirambe tichimaintenawo karespect kedu kaikatangangokura tinako saka ndofunga kuti paakuda ungogadziriswa zvapo and mukwasha ndaona sekuti zvake kana akanyatsogarwa pasi zvakanaka kuri kuti mune time mukazonyatsotaura naye muchitaura namama mukwasha wari kuti hanzi mari ndakaunganidza ndakamirira nyaya yemabhodha kudidi chokwadi hanga yachiora ega asi paakuda kuti mukwasha achitaurwa naye achinyatsobuda pachena kuti anayo here zvishuwa plan yekuda kuroora kana kuti atore fed up amove on asi achingori mumba physically but emotionally amove on uye mwana wedu wemusikana uyu kanga anyatsotaura chokwadi zvinhu zvakamira sei mumba because ndaona sekunge pamataura naye nakunyatsakuda pachena nyekurohwa angasina kusununguka pari kuda manje emediator ini ndiri kufunga kuti dai mwari vagonaka machimboita emediator pavari vese the good news is ambuya vari kukwanisa kutaura nemi zvakanaka mukwasha akwanisa kutaura nemi zvakanaka mwana akwanisa kutaura nemi zvakanaka mukawana mukana manje outside palive amenoti nawo nenyaya kuti yauya palive kuti kana mukwasha anga asingaziva akazoziva pamwe amenoti pamwe anozodi yake but kana zvichiita maigona kuchitaura navo one monzwa kuti mwe nomwe ari kufila sei munyatsoita starting ground yekuti muvaite mediate ndikuona hangunge zvinogadzirika vakaitwa mediate asi pari zvino pari kuda kungotiwo ana ambuya vachingowana munhu anovakaoma down language aiwa mukwasha havo but mukwasha dondiwari mukwasha nameno ndivo handii vanga vabvuti ngazviuye palive ndo vanga vadarwa namai asiwo vati havo mukwasha wavo ni mwana havasi pafacebook kutaura kwavo kwavaita ndisingazoziviwo saka which is good ini ndikuona sekuti zvangu vanoshandika navo asi kushandika navo kwacho ndekwekuti ana ambuya vakangoita calm down mbichana point yavo iri very valid zvitoindire vana vasikana havungoda zvinhu zvakadaro zvinorwadza but I think language zvangu ndaona sekuti ndo especially uchiudza mukwasha ari mavoice note ane record saizvezvi zvinyatsozobuda zvakanaka kuti mangwana vanotarisana asi mukwasha ndaona zvangu nge ane maissues ake zvake but anotaurika naye zvake zvakanaka ende anogona kutaurika naye vanhu vachiitirana sori paringoda zvako a humorous way of addressing it kuti nyaya ichitwa ana amaiwo kana muchipindawo moti mukwasha unozi takamiriwa namama zvinenge zvarwadza kaunozongotaurawo unotoirevesa here havana mborevesa iye mukwasha wotaura kuti inini mari iri kundinetsa kana kuti handichinga pabude pachena paruda apoti mukwasha abude pachena asi ari consistent kuti mukadzi wangu ndikuitira mukadzi wangu ndomuda which is a good point from what he's saying ndafila unga nekasincerity kekuda mukadzi wake but now relationship dzevanhu ava dzadza ane madhaka zvekuti respect akasisina saka kushaya respect ndokunogona kuvhura zvako madhoo anogona kuzonetsa kuvhara mangwana asi tikagona kuavhara madhoo aya nguva iripo ndaona kunge zvinogadzirika zvangu saka paringoda mediator anonyatsogona kungoita with humor hapasi kuda munhu yari too serious anobata word for word pari kuda ka bit of humor kuti hapa patowira yanga yatoipa munhu ese angangotaura chero kwanga angoshotisana kwevana vadiki kwepain asi aiwa ana ambuya vanotokuda mangarambe mukwasha hapana mbuya anoramba mukwasha
Chala kungoita emphasize munhu abvumirwa achazoto expressa sei kuti mukwasha dai wagadzirisa zvinhu ambuya kutaura kwavari kuti atimaona kuti even mwana ane 38 vane hope yekuti mwana anga adzoka rorwe zvakanaka saka vane dhina yawo yekuti hazvina kubuda zvakanaka mupfungwa dzavo saka ambuyavo psychologically ndikuona sekuti it has been so painful kuti vaaccept kuti mwana wangu akagarwa naye 10 years vari kufila kuti comfort yavo iri pakuti kana akazodzokera zvakanaka zvaita undo zvakaipa zvakaitika although it's too late saka ambuya samai wemwe wedu wetirana ambuya zvinorwadza but pane patofanira kungu accepta mwana aita ndo choice yaaita adult inomboitawo mistakes amwe avaneto machoices avo saka ambuya vanga vachiaccepta kuti mwana akatoenda the wrong way and the right way yekuti ambodzoka pamba mukwasha achisara asina mukadzi inovhura kuti pamwe madhoo anogona kuzonetsa kufara chakudiwa ndechekuti vari kwavari ikoko one pooneka kuti hapacharwiwa two mukwasha kana shoma yaanogona kungoya nayo yekuti pachitandwa nyanzi patange ukama ouya ivo ambuya kana vachikwanisawo through imimi vochapo nyange vakasatokuapologiza direct vakatuma imimi zvavo kuti handakanga ndangorwadziwa kuti shuwa mwana wangu onzi ari kurohwa apa hapana chatakapiwa apa hamusi kuti teerera kana arohwa ouya ndisitomukamfota after that odzoka zvinorwadza saka pari kungoda that kind of wisdom asi panogadzirika and ambuya vabatsire kuaccepta kuti mwana ane 38 years amunhu mukuru amukadzi mukuru vanogona kuramba vachinetsekawo vachimuona semudiki asati omukadzi mukuru. Right. How about we bring mother on the line and then mother nokuti ndo umwe wedu anditika and then totaura na mother in a good way, no bashing, no kuvatuka and then tovaonesa anditika kana vachinge vazobvuma then kwakuzoenda inini nekuzvinipisa kuti mukasha ndadzoka nemashuku akanaka ekuti ambuya vanoti sorry saka iwewe tochiita brush aside everything, we bury everything, we start afresh tozvininipisa maybe titange kupinda kune wedu mudhayari handimaona because mashoko aya chokwadi coming from a mother mama mumwe wedu saka it's easier kuti a mother mudhayari plasa hatidi kukudziridza chinhu chakaipa hatidi kudzidza chinhu chakaipa mukwasha manheru vanenge ane mukadzi wake ndizvozvo handimaona ipapo tofanira kuve careful plus tine vanhu tine chivanhu munhu wedu plus we are not doing it for her only and evangelist we are no longer doing it for mother only. I know kuti ipo pamadhayari apane vakawanda nditori nemasituations akadaro anditika vachatobatsirikana they will find help because isusu peji redu handimozviziva imi harisire kuputsa tikatogona kubatanidza tinenge tatogona chaizvo because as much as zvimwe zvinosekesa zviri hilarious tichisekawo but when it comes to serious natures zakutakuda adaro yes saka kana pane mhepo dzikungotadzwa kuti mari iungane idzodzo dzinozoadhireswa vanhu vakabatana munozva kuti panogona kuita mhepo dzinongoti mwari yacho kuti yakubatika panoita mhepo dzinofuridza mukwasha pamana yacho kuti mukadzi wangu ndikumuda ndoda kuroora asi mari ikauya hamheno zvinongoitika saka hatidedi kukurumidza kuti nekuti mari yashayikwa asi chakakosha ipisi nerudo nerespect ndozvo zvakanyanya kukosha mari inouya zvayo but ndikuona sekuti pari zvino respect iyoyi dai yambogona kudzoserwa panzvimbo respect ikadzoserwa panzvimbo mukwasha anounganidza mari akafara akomana unoiendesa sei waumbudzwa udhoti hwese unoendesa mari yacho chirudzii pakaoma saka foundation inoda kugadziridzwa yanga yaita madi but inogadzirika zvayo kana foundation ikagadzirika vanhu vakuomberana because handipanopiswa mari pachada kuomberanwa anambuya vakatarisa pasi vachinyebedzera kunge vari kunyaririra munonyaririra sei makambotaura mashoko akadai right. And also the other thing handisingazivi manje kusaidhi remwana remukadzi yoya 138 because from what I'm seeing mukadzi yaya atori hachazivi ari in between ari pakati hachazivi kuti oita sei handimaona kuti anoda munhu wake uku kuvabereki futi vachishungurudzana kudai ndosakanzwa chimanzwa chitwai pane nyaya dzavo dzokupindura namashoko haachatozivi chero zvokuti anzwai pane nyaya dzokugadzisika I don't believe kuti chokwadi but haachazivi chekuti mukadzi yaya odii mukadzi uya ndoipa fair chaipo so I think guys what do you think kuti hanzitumai mubheza nedemodetsvakirai kuno kwana iwe chera right. How about tifonere mother tichingo uyu mukadzi uyu we38 atori hachatozivi ngatimise paside ngatiitei zvamai ava ngatimbomsiyai ari hopeless asi kana 38 ka unongoziva kuti zvishande mukadzi mumwe weda rudo timba yake imire ishande
foundation yaane marara saka pari zvino kuti ishande pari kuda kuti ambuya vainde calm down uyo mukwasha aunderstandewo request yaambuya iri genuine ichinhu chinodiwa namai vese but zveabuse hold on zveabuse yekuti anzi we are ignoring the abuse so far from the voice note dzabuda naambuya pachavo hapana pandamanzwawo here voice note vachiti kwanzi unorova mwana wangu marinzwawo handina pandaridzwa inini voice note ambuya achipopota kuti unorova mwana wangu handina pamavoice notes ese hapana pananzwa ambuya achiti that means iwedhira ambuya against wedhire mukwasha hapana pananzwa ambuya achiti and apa haubhadhari pfuva apa uri kurova mwana wangu everyday uchimunetsa handina chero pandanzwa chero pavati handina pandanzwa vachidaro ndanzwa vachitaura nyaya yekuti inini makore ese aya ugere nemwana wangu usingagoni kuti uye kuzotizivisa kuti apa pandiri kudochi ndo ndini ndine mwana wenyu tizivane handimaona vangazoda here kuti vabvunze kuti uya nemari shoma tizivane pamwana ari kurohwa ari kuabhuswa sezvo vati ari kuabhuswa ngative rational ipapo amai vangazoda here kuti vagamuchire mari kumunhu ari kurova mwana wavo sekutaura kwavaita vachitakaundudza vataura sekuti mwana ari kurohwa daily ari kupondwa handika but taakutaurira kumaaudio handika hapana patanzwa chitaura zvekurohwa kwemwana saka vari kuda mari kumunhu ari kuponda mwana wavo here handiziviwo ipapo inini ndaona sekuti zvangu jane mirai even jane chiongo even zvechihure chemuchechi pamavoice notes hapana pazvabuda hapana pandazvinzwa kuda hangu handida kunzwa zvakanaka handizivi but hapana pandazvinzwa ini kuchinzi ndinotohunda ndikutohura muchechi kana kuti ndikudii hapana pandazvinzwa handizivi hangu handizivi hapana pandazvinzwa because zvinhu zvakadaro chaizvo kaizvo ingadei vachitoramba kuti haundidi haurori mwana wangu iwewe haurori mwana wangu vari kungoti love yenyu ndeyefeki because makore ese augara nemwana wangu usina kubhadhira kana sendi uri kunyepa hausi kuda kuroora ndo pazvandanzwa ini. I'm not saying kuti abuse is only physical handiti I am not saying that but mukadzi wayo makatoshtari saka handizivi yangu saka alright guys kana mchiti right if hanzi she mentioned it oh maybe ndichateerera hanzi ambuya vamenchena zvokuti unorora nevakadzi vemuchechi handina kupanza ndichateerera domestic violence rega ndikobatsirawo zvangu domestic violence hamukwanise imimi kumanikidza uyu kuti buda iye asina kubvuma domestic violence ine maprinciples ayo arimo macho anoda kubatsirwa kuti we are holding you ruoko rwohuya asi hamugone kuno muti uri kurohwa buda iye asi kukudza kuti ndiri kurohwa pari kuda relationship nemwana uyu ndozvanachitaura kuti pari kuda kuti muchiita relationship naye kutaura naye pasina murume kuti chii chiri kuitika mumarriage makapesa kurovana rini zviri kufamba sei then from there ona kubatsirwa as long as iye ega asati aready to talk about it inonetsa kuti muti saka buda uri kurohwa iye asina kutaura kuti kurohwa vari kuti hanzi pataurwa hanzi mumavoice notes pane zvataurwa ndofunga handina kunyatsa panzwisa ndichamateerera zvakare I will listen to the voice notes again. But iye mukadzi wacho kama inzwi 38 years haugone kunomudhonza kuti buda kana asiri ready pari kutoda kubuilda relationship naye yekuti agogona kuopena up kuti ndinorohwa as long as personal relationship na someone wanotrasta because remember ika friction yemumba umimwe yacho yakukonzerwa nerelationship naambuya nekufamily kwemukadzi isiri right. Under such a situation hamupere kutaura mumba umwe because mukwasha akatumirwa voice note raatuma anosvika kumba ane hasha saka mudzi mhepo iri kubva kupi ndokuruda kwavharwa kukubva mhepo kuti mumba mevana ava mutange kuita peace if at all vana vachiri kudanana as long as pane mashoko akaita seaya ari kutaurwa murume akapinda mbano yana hasha anotopedzera shungu pamukadzi wake saka ndo pandoti vanhu dai mapaona ipapo kuti mudzi irelationship yanambuya nemukwasha inoda kutanga yambowekwa on ponyatsoone kuti vese vari kudei mukwasha ari kudei anambuya mukwasha akati ndakuya nemari munogamuchira here ndopachazobuda nyaya yekuti konyaya yekurohwa yamaitaura chikuru chii mari here kana kuti upenyu hwemwana saka as long as the relationship because ezinopane maaccusations parelationship asatizikamwa chokwadi because relationship haina kumira mushe yes as far as I know right now, these are all accusations.
we are still dealing with accusations. We don't have facts as they are. So maybe, how about maybe, okay, we wait for tomorrow. Then we call mukadzi. Tonzwisisa mukadzi zvakanaka nishora nezvakanaka ari ega tutangira kana tamunzwa, then we start from there. Tonzwa iye kuti side kwake ari kuti chii, anomaona ari kuabuse here emotionally here, physically here, andika mari here, financially here, tomunzwa hanzi mama ngavadzoke. Mama Jane, chero mama vakadzoka right now vanoti anorova mwana wangu, handiti mukwasha oti inandirovi mwana wavo, handimaona vari kurasirana nyoka meni. Munhu ane chokwadi right now cheabuse kana kuti cheabuse yekutuka kana kuti yemari kana kuti chii, mwana wacho musikana. We can only wait for mwana wacho musikana, that is tomorrow murume aenda kubasa tofonera mwana uyu musikana anditika tonyatsokumubvunza zvakanaka-nakawo, handimaona tonzwa kuti pane here abuse, mari ari kupiwa here, mumba ari happy here, handimazviona hakuna here zvese zvemagirlfriends izvi, handiti mazviona. Then we can start from there, because right now he said, she said, he said, she said. Saka vanenge vachingorasirana nyoka mhenyu. As for now, truly speaking, hatina facts. Ndosaka ndati maybe I will need a 40 phone, mukadzi mai apa, mukwasha apa, madiaries apa. Handimaona. Then tochivagadzirisa kana zvakadaro. Because nyai I think zvangu inini still sismeli ndofunga kuti today if it's possible maigona kuti mama zvavo semumwe wedu ka vangaida kuti vangooneswa kuti for the sake of peace yamakuda kuti muplani manje hanzi vakumbira mediator. No, but look evangelist kuti titi isusu peace pakuda kwaimmediate peace ka ko totaura namama nhasi mangwana mwana utoti izvozvi muchona ndakadai so ndakato magaro osa yakarohwa madeko kana kuti handirari nichitukwa ndotoshadhokuda sei munomba tozoidii takoma down mai vaya. I think let's talk to the daughter first. Aiwa mama vachakandika mavoice note usiku, avachakandi voice note usiku hanhasi because vakablokwa. Vakablokwa saka mavoice notes havachakwanisi. Anomaona regai tiimire mangwana manheru, mangwana makusenda taura nemwana wavo, tanzwa mwana wavo kana zvichiita zvandichaita ininika, anditika kana zvichiita zvandichaita inini mangwana, anditika tichafonera mwana wacho, ndofonera namai vacho, ndovaedha pa3 way ko, ndoedhera vamwe vanhu vakuru like mother diaries. Handimaona mother diaries vovepo, then totaura namai nemwana tichatsonzwa kuti zvakamira sei, mwana anotaura chokwadi, then totangira ipapo. All right, thank you very much. Okay, vari kufona mama, regai ndifonere mama, regai ndifonere mama, vari kufona baby. All right. Let me call mama. All right. Dona ini. Hello. Hello. Masira sei mama, vari kufona panapa. Ndori vadavira kana nombomira. Ndoda kuvabvunzawo kuti vada kurorerwa nedhotere. Aiwa, Hello mama. Ndanchiti ndizo. Taura ndanchiti ndichakufonerai, tati chiri kumboivhiya nyaya iyi, tiri kumboivhiya, ndanchiti ndichakufonerai. Okay, ndandine chinditi mumbovabvunzawo mubvunzo kuti ko iye mukadzi pakangoya kulockdown ese anga achizii zvavanoti vanodanana uye anopa here mukadzi mari. Okay. Anopa here mukadzi mari. Alright. Aiwa. Nopa mari here uye mukadzi anga achizei kusvika uye palockdown yese ari kwamai vake. Alright. Saka makore akamatenya tazotaroora iko zvino sei. Alright. Aiwa. Akatanga kusenda ndiyani grocery akasendera pakai kuti apedze grocery. Alright. Zvese izvozvo mama ndandiri kuti ini ndoda kuzobvunza mwana wenyu iye zvino murume wacho ari pasaidi. Saka munozati kana murume ari pasaidi ka chokwadi hachibudi pachena. Hani muri kuzviziya. Saka ndandiri ku saka ndandiri kuda kuti mangwana murume anoenda kubasa kawo. Ma? Murume anoenda kubasa handiti.
Anozvishandira ndeelectricity. Right. Murume paanobuda mangwana achinda kubasa ndopana ndichifunga kuti ini ndofonera musikana ari oga, mukadzi ari oga, ndotaura naye tinyatsonzwa chokwadi chiripo, because pandataura naye murume aripo mwana wenyu anga achitadza kana kutaura, tadza kuti something is not adding up, anga achitadza kana kunyatsozvimirira kuti ataure, anomaona. Saka chiregai timirire mangwana nditaure naye oga pasina murume tonyatsonzwa. Ndofunga kuma 10 11 murume uyu anenge atobudawo, handiti mazviona, then ndofonera mwana uyu ndonyatsonzwa kuti zvakamira sei, then totangira ipapo. Murume andinozokupa feedback yose mangwana mama, yose feedback ndichakupai mangwana, asi kuti pane saidhi renyu ka, pane saidhi remurume, pane saidhi remwana wenyu, pozoita chokwadi ndochatiri kutsvaga, handiti maona. Saka mwana wenyu ndiye watasara kuti ngoti titaure nayeko zvino murume ari pasaidhi. Foni yanga katiswa pa loudspeaker achikwanisiki. Chero pandati ipa mukadzi foni anga chingo andizivi. Saka akundikana nyatsotaura. Iye mwana wenyu ima munambovhera mapuwa kana tsvakirai kuno. Pane mari yakabvisa tiri kubhotana 500 yakatitukira kuti ende munorora kana wenyu 500. Nokuti ari kuti akabvisa tsvakirai kuno ari kuBotswana. 500 pula yakabvisa ari kuBotswana. Akatenga mota kuno kwakaita zvese anotokuudzai kuti iko zvino ndata 20,000 achipoza mota ndadididi. Akatengesa motikari yababa mari kasabuda nesikimani. Yeah. Right. Tukuinzwa nyaya yenyu. Ko kana naye mama. Ko naye mama murume akachiti ndakuya nemari kuzorora. Todi. Ndiani? Murume akati ndakuchiuya nemari kuzorora because murume uyu anoda mwana wenyu. Anda kumushandisa inzwai manje. Pandakati patiri kuvavarira kuti aroho nekuti ipfambi yekupedzisira murume uyu. Yekupedzisira Mwari vandikuta pamberi paMwari ndichitya Mwari yekupedzisira. Saka at least akabvisirwa mari zvakatyisa kudaro ane chiremerera chinotya paari kuti anogona kunorwisa uya achiti ndino ndakarohwa nokuti anonyeka vakadzi mwana nokudza kuti I just a boy with your girlfriend. Saka you cannot say anything. Okay. All right. Saka mati Makadi. Tripo makadi yenyu baba? Ndinofara zviri kutaurwa namai kazinerika. Ichokwadi ndokuti munodzasoka hatisi kufara. Asi mafungiro angu inini manje pazvakuenda manje nemikuva yatakatora murume uyo kubva kuBotswana yakatombosungwa vagere nomwana wangu. Ndikanotora nhumbi kwavakanga vasungwa tipotiwo. Akauya akagara mumotikari yangu, atirara mumotikari yangu yaakazotengesa futi. Ini ndisipo ndati kumwana wangu tengesa motikari, mwana wangu sikana. Iye ndiye akazotengesa manje vameno kwakanotengesa motikari yangu ndati ini handichakwanisi kuti pamweno tusitadza kusvika yanga yapiwa mamapadzi. Akaitengesa nestick money akadya mari. Ndine shuwa kuti wakatodya mari nokuti motikari yacho yanga ichiri inani. Muri kundinzwa? Ndakateerera. Ya, saka pangaitwa zvimwe zvose zvinoitwa nouchenjeri. Asi pane zvinoitika mukati mevanhu zvamunoziva imimi dzamuri kutonga nyaya dzakasiyana siyana. Inini panguva yandasvika panguva ino kana vakachenjera kubva kuna baba vacho namai vacho vane unhu hwakadero hwokuti vanogara nomwana womunhu. Mai vacho vari kumba kuvakanobikirwa nomwana wavo vasingazivi kuti vabereki vake ndiani. Vaigara nomwana wavo vanobikirwa navo kumba kwavo kuchinhoi vachiti vagere nomwana wani. Nanhasi uno vagere vese vatori kutobikirwa kuuya kwavakaita izvozvo. Havana kana kumboti ko vanhu ivava zvatigere nomwana wamunhu. Pane chii chakaitika pana? Hapana. Saka enda kutaurira pakuti kana iye ari muchimuudza munofanirwa kumuyeuchidza kuti kana pane zvichazoitika kana ati haana chaanoda kubisa kana kuita sei nguva yacho yakwana. Makore awandisa. Aiwa, iye baba iye haana kudaro. Haana kuti handina chandoda kubvisa, haana kudaro zvake.
iye anga achitaura nyaya yekuti ndiri kugadzirisa nenyaya yelockdown handikwanise kuroora ndiri ndega because ndinofanira kuroora ndine hama, saka zvinhu zvanga ndichigadzirisa. But pane mashoko takachinjana akawandisa zvokuti panofamba sei. Saka isusu manje nekushandisa ungwari hwedu tanga takuda kutanga tagadzirisa pamashoko aya amakachinjana imimi kusaidhi kwenyu kwasiwela nekusaidhirani reuyu shiwarara uyu, handimaona, kuitira kuti kana mari yacho yofambiswa ifambiswawo mune zvakanaka. Nokuti uyu musakangane baba ndichida kudza ichokwadi ndakamira kudai, mwana uyu mukadzi uyu wave ne38 years 38 years atove mukadzi mukuru, yatove mukadzi mukuru ndoti pa 2 years anenge ane 40, handimaona 40 chaichedzo, mwana wake anogona kutoroorwawo nhasi, handitimazviona. Saka ipapa baka amukwanisi kunomusunga netambo chero tikapenga chero tikaita sekuti ngaadzoke. Saka panoda kuti tiapproach zvine ungwari, handitimaona kuti zvinhu zvidi zvichingofamba sezvo iye haka achiitigwa zvechihure chisechi achibvuma aripo, aitigwe chihurewo ane chiremerera chacho chekuti akabvisirwawo mari. Saka pamashoko akanga achinjanwa apa ndosana ndichikumbira maaudios titenge taona kuti topagadzirisa sei nekuzvininipisa. Hapana anonzi akapusana takangwara, tagona kumagadzirisa mashoko iwayo then takuchipresa mukosha kuti oraiti uri kuona kuti kumashoko akanga aonga achitiwo kune mashoko akabva kwasiwela tapagadzirisa panaka, takudawo action inobva kwauri iwewe kuti vabereka vave at peace. Because mukadzi uyu ave ne38 years anogona kudzoka kumba, adzoka kumba zveshuwa vasiwela baba ndichida kudza ichokwadi, anogona kutozogara kuchembera asina munhu aroora pa 38 because akura. izvozvo tine kutanga tisine basa nazvo izvozvo because maitikiro ari kuzvuka zviri kuita hapana kuremekedzana kana pachinzi mashokoka. Ini chandaungozadzikisa ndechokuti kana iye aita maitiro ari kuita nouchenjeri hwavo semaitiro avari kuita, inini hangu handizo accept anything kana chero akazorwara munhu iyewo anenge ainaye wandoti mwana wangu ye handichazokwanisi kutambira. Ndo pandiri kuti baba nawo isusu tiri kuzama kugadzirisa pane mashoko anditakataurika kubva kuna siwela kuna anzani shiwarara, kweta masoko akataurwawo nevabereki vani vaivhu imimi nenyaya yekugumbuka nezviri kuitika. Handitika ndo patinoda takatagadzirisa ipapo pamashoko apa. Pamashoko patikatanga kuleya ground mona kana muchivaka imba babaka munotanga nefoundation, handi munochera gomba moisa foundation. Saka foundation ikanaka pakakanganiswa kudhara yesu nakatonyera mashoko but hazvirevi kuti hazvigadzirisiki. Zvikagadzisika sezvo iye ari kuti noti ndamubvunza mubvunzo wekuti uri elda rudzii unogona kumira uchimiramira muchechi iwe usina kubvisira mwana wemunhu kana chini, uri kuseta example yakaita sei, handitimazviona. Saka ndoparita kuda timbo takataleya ground refoundation pamashoko aya atorabha zvese izvi then totanga manje kuti alright iwe do the right thing kuvabereki. Uyo uchigara akachiabhuswa sezvo zviri zvadi zvaasarudzwa, asi chiwo vabereki variwo ndokasiwela vachiziva kuti mwana wedu akabvisigwa something kunoku, handitimazviona. It's a step, it's a gradual process, step by step. Because tikada kuti tenge nengoda iso zvandatoona chokwadika uyu mwana munogona kuzvitaura baba pafeya muri munhu wemurumeni kuti mwana wangu akarwara handimutori but chokwadi yacho akazonzi arwara nhasi kana tsikwa nemotaka moyo wokubereka munonotora imi munonotora ndo chokwadi. Inzai simeli otherwise panguva yakasvika nezvandaona ndakatokwana handichine shungu nazvo kana kutoti nditotaura naye kana mwana wacho handikwanisi kutaura naye. Because pane zvizhinji zvakaita pandiri kutoona taakutotaura kudai zvinhu zvataingode takaregera kuzvitaura. Murume uya so maitiro ake anojerera dai kuri kumisha yavamwe vanhu nevamwe vanhu kwai kudai kwakadzingirirwa nematemo. Chokwadi ichokwadi chaizvo kuti anojerera zvese zvaari kukuudzai kana atikuudzai kuti kutaura kana chii ini I don't even mind. Handina basa nazvo kana kumuona kana kutodi handi kumuona pameso pavo taura ina maya. Alright. Mama Maizwa voice note. Ipi yacho? Ndati ma-voice note angu ndanyora. Ma-voice note enyu amatumira ndamanzwa amatumira pekuchanga ndamanzwa ese enyu. Ndozvekuteka kune vanhu vakadzi vese vane vana vavo vari kushungurudzwa. Ndinoapira kumadzimai ese akateerera nevana vari kushungurudzwa ma-voice note aya. Ndinoadedicata kune vana vari kushungurudzwa sewangu. Ndachinyepa achiti hewe moda kudii achishandisa uchenjeri hwepamuromo. Saka ini ndakashandisa hwangu uchenjeri ende handitombonyarari. Ndakati kuti this time kana kangotiza chete, this is the final. Ndichaenda kusvika pandinogona.
saka ndakatukirira kusvika pandinokwanisa ende ndakaita zvishoma. Ndaida kunyatsokumuudza zvoti chero paanorarama muupenyu hwake hwese achanoudza vamwe kuti vana vanhu havashungurudzwi. Right, zvatichaita regai nditanga ndataura nemwana wenyu first mangwana tombotaura pachikadzi timbotaura pachikadzi tichionesana taonesana mangwana handichifonini ndera baba manheru amangwana same time idzo dzatafona nhasi tofona futi izvi kana zvichiita ndoda kufona ndoedha nemwana wenyu apa tibve tangoivhiya iyewo chitipa kana ati orambira kumurume tochiziva kuti orambira kumurume kana ati iye ndodzoka kumba odzoka kumba kumba adzoki nekuti anoda murume kuti asaunonzi hamino zvakadyiswa kumba ndoko asingatsvuki. hatizivi tichaona mangwana patinotaura naye because ndine timu ramwera ndichataura naye rati zvandichaita ndichatsvaka mamanhamba eshamwari dzake mugozokumbotaura navo munzwe kuti hapana asingazivi nyaya iyoyo. Munhu akanyima mabemberi vemapastors kuti ndinoroora muna augasti last year ino ndofunga 2017 vanetsana futi nyaya idzodzo dzavakadzi vanetsana akati ndinoroora pamberi pemapastors muimba yamwari kunyemba saizvo vanotaura kuti toda kuroora zvaari kutonyemba hanye haarori uya hanye habudisi mari yake aiwa panyaya yekuroora zvapo apo isusu panyaya yekuroora kwake murume yatapikawo one or two things apo tapikawo zvedu kuti pachati mari yacho ichatinetsei zvayo kuti ifambe ipapo tazviona yedu tapikawo ipapapo because 10 years dzakawanda dei aida kuti aroore asi ndafarira chinhu wani chamataura madha chekuti pamavoice notes kuti ndaakunamata mwari chaiye mupenyu unorarama kwete mwari wameja 1 apa mabaya dede nemukanwa mamiramira apo ndauchira maoko chako ndasekerera chako ndasmaili chaikuti haleluya makudzivawo kunamata manje andimaona ndakafanana nemi muna zvirinji munomirira madzimai musingatye ndozvandauda kuitawo izvozvo. Ehe, aiwa hapana chakaipa regai titaure nemwana maspekulavu avapinda vakawanda. Ndine umwe futi mwana ari kushungudzwa saizvozvo achiti handingamusii muno mumwe ndakabva naye kure asi haarari zuva nezuva tinochinjaniswa vakadzi saizvozvo vana vakawanda vari kushungurudzwa sinyedi naiyo yemhingabhusi yakanyanyisa yakazara vana vari kushungurudzwa handizive kuti chirwere kana kuti mweya warudzii wakagara vana havabvi pavarume kana especially vakataona kuti murume achadinga nekamari kana mota anotoiendera muguva mota iyoyo. Ndizvozvo right regai titaure naEve mangwana Eve ndiye watichada kuti timbopresana naye mangwana then ndizodzoka bheki kwamuri mama munoerei hakuna shoko yakadai so hakuna shoko yakadai ine ndofungati kuda munoera chihere kana mamoyo ini munovava wena hamunomiramira muri kuteregwa but anyway vana vanogumbura vana vanogumbura dambudziko raitika ndirikuti ndashaya nhingirikiri ndashaya phone number yavamweni sezvivanga varipo ndandichida kutombovabvunza sezvinei ini chiregai mangwana ndichakufonerai ndataura nemwana wenyu chaiko chaiko ndichizonyatsokukudzai kuti zviri kufamba sei kumwana uku ndokune nyaya yese kumwana wenyu ndiane refuga ndianerwa ndiari kupa murume pawa kana kuti zvese ndiane yese saka ndichataura naye mwana wenyu mangwana and then ndozokufonerai manheru baba vadzoka maane foni mapikicha ehembe dzaakatengerwa ipapa paDogtown nehembe dzakatora pane trousemurume riri pano rakata mistake akarongedzana naro rikauya kunokwatiro lebho yacho nemajeti kana makanzwa sere yakapinda kujeti iyaya ndoye akanotengerwa pachando apa tujuzi netuchii iye akupinda mujeti anopfeka hembe dzinoningi muweti anopfeka hembe dzinodhura mari haapi mwari kumukadzi hapiwi neva anotoda mukadzi yaarukirei anotoida ndizvozvo oraitisa ndambosvamisa kana ndakatizisa mahambe ndinondosvitsana kure ndondosvitsana ndiramba ndikakoramba ndichineta ipapa madhayaris achatondibetsera chete madhayaris kwaya muchandibetsera baiginde navasoko asi muchandibetsera chete navakwira miti muchandibetsera zvenharo madhayaris
Makazi wakamadha. Kwai muchandibetsera chete. Right, ndofunga network yavo yakunetsa, right? Guys, indiraga nyai gai. Vanhu vakuramba vachingofona, I think, all right. Hello, caller. Hello, Sis Mary. Hello, caller. Kuri sei? I'm right here. Ndiri right muri sei? Didn't right, Dzimai phone imwe iri kumashure. Okay. Hello, Sis Mary. Yeah. Sis Mary. Naenda ndikutaura maybe not out of topic, but in the topic iwe. Sis Mary, munomboziva zvinoitika muupenyu hwedu. One, murume cheche haagone kukwira. Hello? Hello, etiripo? One, haagone kukwira. Iye sharara. Two, Iye sharara uyu. charara uyu. Munomuziva here? Makambokwirwa naye? Sismeli, ndafamba nyika dzakawanda ndinomuziva uyu. You can Kola. You can. By the way, you can tell him go deeper. Okay. Very good for tuzenyu ndizvakaoma. Mandisesa kuduma kumotogwadza shiwakone nokundisesa kudai. Zvakaoma vedwera ndatobuda musoziva chii mavedwera. I love you, my sister, because we're kuseka, kuseka, kuti tinonzwa that's maseka. That's maseka real. Ndaseka. Mangoti Juma, I wasn't expecting this. Ndasinga expecting kuzwa zvakadaro kuti muri kutoya muchikonzera sharara panapa. Ndakuya kuseka naiva koma masekeko. Alright, Kola. Alright. Mwana wao, chukua. Zvinosharara watozikama panapa. Zvakaoma asikana. Zvinosharara watozikama panapa, arikutozikama akisharara wakatomboita lula nemadhayaris. Mother, phone yamuri kufona haisiri yo. Phone yamuri kufona mother is the one that is on live. Mother Chishongo, phone yamuri kufona ndo phone iri pa live. Saka ndikwanise kudaira. Ndo phone yandichanisa kuita live mother. Phone ipa 064 number ye public. Imimbi number yamuna yangu is a private number. Phone ipa public number 064-895-4837. Ndo number chaicha hiyo ye public. Ndafa ngwedwe ndanisinga expect guys.
ndandisingazviexpecti kana ini madiaries ka kwanaini peduweka anzi matadzisa.com sisiveli ndikana nemi ungadza kuseka here vasikana aiwa maria imi ungadza kuseka imi ndisiye vasikana imi ngazvioni zviri kusekesa peduwe anzi murume uyo ipambi sapa agoni lula nditomuziva haya kumbula ntando anzi ndoda private ashi yenyu ayafona namadha apa iprivate ashi public i064895483 manje vari kufona panamba yeni kikiri yandiri kushandisa kuita live abodo chokwadi zvinzi pano zvakaoma hafu alright vari kufona regaitinzwa ndaseka vedu wei zvinhu zvacho izvo izvi ndikuvafonera futi vari kunhingirira nanakigwa ini hello mother number yamunofona, that's my private number. Ndo public number ye live yandakufonera inayo yoyi. Ehe. Okay, ndichangote agaga. Mene ukazona mai na baba vopindi palive vachitaura zvavari kutaura. Vanenge vabva kure. Ndizvozvo. And chaunofanirwa kuziva ndechekuti the uyu ka vanhu vakangwara stereki. Ndofunga you have worked with my abusers for a very long time. Yeah. Vanokurumidza kuti kusaidi kwavo chaunga chese neava vanonzi vana evangelist vese vamwe vatova kusaidi kwake. Hausati wamunzwa munhu uchinzi kumusha kana waenda uchiti ziso rakazvinga rechero uchinoti ndarohwa nemurume. Vana kuti unonyepa iwe madhive iwe ndiwe warova murume. Unonyepa uri benza uri kugara pamusha. People will see because they can talk themselves out. Until this girl comes back, mai ava vachauya padiaries vachikuti Mary. Box remwana wangu iri. Munhu uyu takamureverera musi uya. Titarisai muone mwana wangu waurayiwa. Tose tichachema pano. Because hainzi nyore, isusu vakadzi aino tinogona kuti papa kutaura. But pauya baba vaka vabva vavharisa zvese. Ndaona saint girls, hakuna murume mukuru unosumudza bhurugwa ogoisa bhandi achisumuka kuti regedzai nditaurire Mary kuti ndiudze kuti mwana wangu ngaagare zvake nemurume uyu. Pane zvakawanda zvavasiri kutiudza. Ndizvozvo. Mangwana chaiyo ukabata mwana uyu ka she will tell you. She will tell you things that she cannot tell pamurume. Amene kuti vakadzi takaita sei patino abuse tinoramba takabatirira in the sense nemunamato wokuti tinenge tichiite zvichachinja. Ndizvozvo. Havachinjirana. Ndizvozvo, well said. They will never change. Saka ndapota hangu vese vari kutaura kuti hanzi mai vari kuda mai vari kuda chi. Hapana munhu asingadi kuwanikirwa mwana wake. Ndizvozvo. Dai zvinziwo raita hatisi kuwanikwa nemari tikuwanikwa nemombe. Still I would ask for my cows. Ndodzibvunza cows dzangu idzodzo ndodzida. Saka inini ndati muchaona zvenyu mangwana. I could be wrong. But when you speak to this girl, ingondisirawo message undiudze kuti mama izvezvi pamwe wakandozvimba but hakwanisi kutaura. Ndizvozvo. Ndapedza hangu handisi kuda kutora time. Ndaida kungoti vanhu vari kutuka mai imboregedzai. Hatitange tanzwa medu wagona stereki waizva common sense dzakudze kuti let's talk to the victim. Ndiani chokwadi ari ega ndiani chokwadi. Ndiani chokwadi chese. Then so I don't know now you guys kuti when I'm talking to the victim, do you want to hear ega chitaura so that toelesera kuita pick up the point here kana kutotaura naye kuseri? Ini hangu handizivi asi I think No, I'm asking for your own opinion. Mother, pano pa diaries ka. Akaziva kuti akateererwa. Pano pa diaries tinoisa musoro pamwe chete because nyaya yawo yapano. Tinoisa musoro pamwe chete. Anditika atiriye kuti mangwana tinozoti blame game yekuti akazodai akadai tinoisa musoro pamwe chete kana titi ngazviti toti azviti kana mukataura nekuseri ndotsvaga vanhu kuenda nekuseri
vandinofona ivo varipo kuseri. Kana mati ingoita izvi taita izvozvizvi since achinzi asi paFacebook, then we do that so that you can pick kana pane mapotholes as well kuti pakati toita sei. Your own opinion. Ini nangu ndongoti ndizive kwandiri ndongoti ita chero zvaunoona zvichaita kuti uyataura vamwe ngavataura havo but Gordon uyo anenge ndiye mukwasha wacho ndandimaka bhabhai Gordon Gordon hanzi ndimi mukwasha wacho mandimaka mukatumu, right? Hanzi Twitter say, okay guys, the approach tomorrow to the lady, what should we do? Should you do it privately? Okay, and speak with her privately. Okay, cool. All right, kuseri. Remember when she's coming, pana panenga singadozivi kuti she's here. Panenga singazivi tenge tichingotaura tega iye papa panenga singadozivi. But anyway, I see most of the comments epa diaries ndekuvaka ari kuti speak to her privately. So what I will do, pane timu rimwe riripo rana mai vechikuru varipo vandinowanzoshanda navo kunyaya dzakadai kuseri, then ndichavabata. I will create ka group anditika, then ndomufonera ndotaura kuti uya ku WhatsApp kana sina data tomutumira data, then toita ka group call ku WhatsApp and then we speak naye ku WhatsApp totaura naye kuti anyatsokwanisa kudi kuita open up antimaona, then totangira kudi ku ipapo, then we'll come and give you the feedback ezvanenge ataura tanenge ati kudi. Hello hello ndatindadenwa ndaita sei na previous caller. Handisi kuziva mucomment section kuti kuri kuita kuri kufamba sei mucomment section ikoko. Aiwa vafona vakatotaura zita rangu. Aiwa kutaura vataura but handisi kuziva kuti muri kuzvifambisa sei mucomment section. Aiwa ngavandisiye titambe zvakanaka. Okay. Ngavandisiye titambe zvakanaka ndizvokudenhana public. All right, paribo. Ndozveka zvandoda kutaura. Tichiri palive? Tiri palive. Ndangoti nditaure kuti ngavandisiye ndatisuda zvekudenhana. Anyway, sisimeli point yangu yenaida kutaura ndiye kudai so. Mukwasha uyu anogona kunge anga ari wrong, handiti? In my opinion, I think ndofunga kugara nemwana wavanhu that long. I think it's wrong. Clearly, kana usina ma intentions ekurora mwana wavanhu. However, zvamutaura nevamwe vataura makolas, reaction yemaparents is sort of given this guy a get out of jail free card. Because inini ukandifonera kana kuti ukanditumira voice note uchindituka the way that they've done, andirore kumba kwenyu, because inini handina mari yangu hamuna mari inovata seri kwejose mutsvairo. Aiwa, handina mari inodyiwa nemunhu anondituka kuti doti. That doesn't happen. Because zvakangosiyana nemunhu anokutuka mustreet. Kana munhu akakutuka mustreet mudurimbo unomupa $10. Saka how is it different? Language yavo is right. We understand they applied kuti obviously vari under a lot of stress nenyaya yezvekutirwa nemwana wavo. But their language is just unacceptable. And vabva vazvishowa kuva vanhu vari very very greedy. It's all about money for them. And inini ndikaita vanatezarana namwe nana ambuya vakadai soka, ndinongopa mudzimai wangu ultimatum, either one anodzokera kumba kwavo with my blessings, or kana asingadi kudzokera kumba kwavo anogara, but ndinoroore kune vanhu vanotuka like that. I will not. That's just me. Ndo maonero angu. Okay. But zvinogadzirisika, mistakes anoitika ka, but zvinhu zvatiri kutira kugadzirisa kaizvi. Ayo baba ava negotiator. Baba his mind is set. Because vatotaura kuti kana iye mwana wangu achanzoda kutaura naye, which is very astonishing because pakuya panapa vachida kutaura nesu, asi mwana wavo asida kutaura naye. Saka ndovagadzirisa sei? Because vatanzi handitomboda kutaura naye, kana iye mwana wangu handida kutaura naye, mukwasha naye handitaure naye. Saka anouya achizorora sei? Tichava namatsira nhasi, mangwana vachataura zvakanaka nemukwasha, vakatsamwa chete kuzvino. Tichavaisa munamato. Zvimwe zvinhu ka tinongoda kungoti titika because narrative inenge ichiti ngatiti murume akatadza, tongoona one side. But amwe ambuya
natezvara vanotaura like that vachitumira mameseji akadaro. For me that's unacceptable. Ameno vamwe avo vakapusa vanoteererwa ina handitiro izvozvo. Okay, aiwa vachainzwa avo vachaiteerera avo live kuYouTube. Achishongo ngaasiyane nini. Anenge angachijoka. I think it was just a sarcasm. Angachijoka, I think. Ngaasiyane nini. Anenge angachijoka. All right, iripo. Right. Okay, guys. I think taningirira tasvika pamagumo. Zvotoitaka toda kupa vari kupinda pa midnight prayers vaya tivape mukana wavo 12 kune maprayers na 12 toda kutonamatira baba ava nemhuri yavo nhasi tinenge tiripo pakunamata apa tichitovanamatira nhasi chaiko chaiko kuti vadzore mwoyo wavo toda kuti nyaya ifambe zvakanaka then mangwana chazokupai feedback handitika mangwana pa handisini ndinoya palive hangu ndi evangelist Deborah vachaya palive asi ini nichangowana maybe kana masikati asati vauya kana kuseni kalive kangu kuseni kana kuti nguva inapedza kutaura naye ndokupai feedback yekuti ndataura naye newana kwanzi zvakati handika because pane kalive kadiki diki kachada kuitika mangwana kutaundi uko handimaona mutaundi umomu matenge chifambawo saka before evangelist Deborah vauya handitika saka tichazokudzai mangwana kuti zvafamba sei patataura nemwana handitika saka tochinamata nhasi guys maprayer warriors esati kofaya tiripo natikofu takamirira time yedu izvo zvimuchana tigere kudai handitika vana baba vangu vafamba vaizikana pakunovata tivanoziva kuti tinovajoina kana kuma20 tapedza minamato yedu ndopatichavajoina kunovata tombonamatira mhuri guys vaisewo munamato guys zvimwe zvacho zvinoda Mwari handitika zvimwe zvacho anenge ari maspiritual welfares handimaona anenge ari maspiritual office chaicho anenge achitosunga kuti pasave remember satanaka yakuzoba kuuraya nekuparadza handimaona vanenge achitingatodi sungano wanano iyoyo handika as much as right for now kune party iri wrong but zvimwe zvacho now we cannot solve it pachedu tisina njere dzinobva kuna Mwari. We need wisdom right now how to handle this and how to tackle this handimazviona saka ngatidi vari kumirira 12 yaye kunamata please minamata inobatsira singaite ngatimire ichi 12 tivaise munamato mangwana ndokupai feedback yekuti zviri kufamba sei handika guys saka imimika morara zvakanaka move neusiku hwakanaka manditika tobatsana zvakare mangwana musakanganwe mawigi mawigi uri kutoora netexture yacho nakuti vakuru vetexture munyazozvionera mega matexture namba dziripo panenge piri pa caption handitika unongoenda pa caption namba dzako WhatsApp ndabva kwaSisimedi ndoda nditumire mawigi variety munyatsopiwa variety yese handitika vari kuchando kumapinda muwinter makutonida mawigi aya matosiyana nesu takutoda hedu suda imi muri kutoda mawigi straight handimazviona right motenga mawigi enyu tinokutumira ikoko kune mukadzi very good service then totumira vari South Africa the same handitika kune torine special iriko handitika so guys tobatsana mangwana. God bless you. I hope Mwari vachapindira kuti nyaya ipere zvakanaka handitika tione ndofunga ndoyachange tikontinya nayo nechitatu nyaya iyi ndokontinuation nechitatu meanwhile nechitatu chimirirai mimi vana mai zvichemo zvezvatakati vana baba zvichemo zvinoda kuenda kuna baba muchimirira zvichemo zvenyu kuti muchiuya nazvo zvinoenda kuna baba palive yedu inotevera mungoyawo WhatsApp kwangu moti nichangu chichemo ndechakatonyora pasi changu chichemo ndechakati kuti patinouya touya nana baba vacho tiziva kuti tirikudi tikuvananga neangle ipi nokuti vana baba vakachema fani palive yepedzisira iya kwai asi live makamutida kuwataka isusu asi tisachima muchingoitira isusu vakachema fani vana baba vaya asi taitaura chokwadi handitika taitaura chokwadi handisimeli by Christmas present cheripoki. I think that one shall discuss and kuseri it's something zvekuti vanhu not me and you only. I think people should just buy each other my Christmas presents. Sema diaries, we are the love family. We should show each other love. And vane zvavanenge vasingadi tichaiplan kuseri how to do it. Tozviita sei vane zvavanenge vasingadiwo zviri kudiwawo nevamwe vanhu. You bless somebody and maybe you are changing chinhu hausi kuda kutengesa, you want to give it out to somebody else. Wochago somebody, just pick somebody waunongoda comment section, then you give something to that person. Ininiwo tichingodaro antimaona. It will be nice because we are the love family. Christmas, let's show each other love. And tikataka mukubatana tifambe nenzira imwe chete. Pamwe ingave dress chero raunaro risingasakwani, you want to give it to somebody else. Boots risingasakwani, you want to give it to somebody else. And ingave stove chaicha, you want to give it to somebody else. The bigger the thing, the higher the blessings.
andimoona ukapawo munhu chinhu chepamusoro mablessings akanoyawo pamusoro giving from the heart andimoona I think tofanga kuti tichigarire pasi tione kuti tozviita sei kuti tozvifambisa sei hanzi nacheripo I've got loads of stuff to give. Yes, antiona hazvirevi kuti just because uri kure koko hakuna munhu ari koko kure asiri kuzvida. Antiona kuna atori koko kudiaspora ari kuzvida zvakuda kugiva out izvozvo. So you can get in contact nemunhu unenge wapika pana panongoti inini hangu ndiri kuda antika, then you exchange manumbers motumirana tese anditika tese neniwo, and I want to give neniwo kumunhu wandisingazivi wanongononga comment section kuti I only see this person here but andimuzive anditika tichingodaro andika saka gore rino kana uri mudiaries anzi naMary Ndoro andiziva anguti ya Mary Ndoro ndeyekufadzwa here kunakidzwa here kana kuti ndeyekudi handizivi, but what I know is 2019 vazhinji 2020 vazhinji kazhinji pane chiro zvemapresence vazhinji havanyatsowana andika, but this is the time we are giving out of love. This is out of love. We are not, it's not compulsory. We are not forcing anybody kuti upe anoda zvake anoda kupa and kublessa somebody else anoblessa munhu nechaanacho andika kana uchitoziva kuna vamwe vanenge vachitoita mabirthdays avo muna November umu, this is the time ndoda kupa kola uya atsama. Which kola? Vaya ai batanai mupedzerane muri vamwe chete koko madha muri kuseri muri vanhu vamwe chete koko kwenyu koko pedzerane koko anamwana hanzi musandipfuure, don't worry kudzi, this time we'll make sure kuti hakuna anopfuurwa, munhu wese atry kuwana something anditika munhu wese chatry kuti awane something. Kungopika one takawana zvokuti kungota tu you exchange. Chero ari kudiaspora kwapikawo nekuAfrica akati ndikosa kutengerawo weave kana chichinonzi kana happy C70 rand ndozva afforda ndozvakwanisa. The fact yekuti akupa from the heart, accept it anditika akati ndikwanisa kutumira ma-eyelashes chaiwo accept them because akupa out of love. So precious, do not worry, tichaironga kuti inoitwa sei kuti zviitwe zvokuti hakuna munhu anodi anoshuta chinhu andimaona, then we start from there andimaona. So guys, murarabo charonga neadmin team yekuseri and then totangira ipapo anditi. So guys, I love you all, take care of yourselves. Tobatana vane vari kuti anzi vari kubirthday yamonth yaNovember varimo comment section guys. 26 November 28 varimo vari kutoningirira vari kuto birthday guys. If you can just bless any cake, it's okay. If you can just bless any whatever that chaunokwanisa kumublessa nacho watogona wapedza. Kana wamublessa please let us know, tinyore wablesswa kudhara titonyora kuti watowana iwewe hauchazokuwani futi notochazowana uchingoramba uchingopiwa andiwaona wawana kana wablesswa iwewe anditika tichiziva kuti ninge I was sorted anditika. So guys, I love you all, take care of your family, yourselves. Musakanganwe, we are the love family anditika. We stick to love, we don't stick to zvinhu zvisina rudo mukati, zvisina basa anditika. Let's stick to love. Forward we go, backwards never. Hanzi summer dress Sisimeli ndipewo ukagara wati Sisimeli chidipai muchauya makawanda ndichanonga kana zvakutanga ndichazongonongawo mucomment section imomo kuti ndanonga ningi nokuti wakangoti Sisimeli chidipai umwe chayobva Sisimeli mese andiwana. Saka ingore kuti atidi game favor anditika kungononga ndanongawo uyu anongawo uyu ndanongawo ningi. Munhu asingazivi yanonzi kudzi rakafa itori tepfeni bana ndimzive maybe ndoona ngoti kudzi yeyu ndatononga kana Samantha Gumbo ndatononga andimazvona zvakutoenda zvakadaro andimazvona. So guys, bless you andika, keep loving, bye bye.